Right. Vazukuru, maswera sei vazukuru? Vazukuru. One, two. One, two. One, two. One, two. Vazukuru. Hello, hello, hello. Vazukuru, maswera sei vazukuru vauncle Said. Varidzi vemusha. Ngatinyorei kana tava panapa ngatinyorei. Ngatinyorei pamacomments. Vauya ngatinyorei pamacomments. Ngatinyorei pamacomments. Thanks very much for joining us live stream. Thank you so much. Vauya ngatinyorei pamacomments kuti present. Yeah, yes, Tino. Alright, Tino mzukuru wangu. Thanks very much for coming, mzukuru. Thank you so much for coming, Tino. Zurudi mzukuru. Vauya ngatinyorei pamacomments tikwazisana nditi. Vauya ngatinyorei pamacomments tikwazisane, tizivane kuti ndanani vauya, ndanani vasati vauya. Handiti. Tendai kwachengeta zvirudi. Kuri sei ku Pretoria. Kuri sei ku Pretoria. Vauya ngatinyorei pamacomments. Ngatinyorei kuitira kuti tibve takurumidza tatanga. Yeah. Mazwano ndobata time. Mazwano ndobata time, handiti. I'm really trying. Ngati share, let's share our live stream. Esi Julie mzukuru wangu mushaya gwazo zurudi. Kuri sei ku Joburg uku. Kuri sei ku Gauteng. Julie mushaya gwazo. Saka vanhu vari kuJoburg, vanhu vari kuGauteng ndimi makabata kapanapa. Uri sei Leni? Uri sei shoko? Zurudi soko mzukuru wangu Lenmo shoko. Pari sei pa Centurion apo. Ndakuomberera maoko. Gauteng province munorema. Gauteng province makaremera musha. Hapano wakaipa. Wakanyanya pano mzukuru wangu. Thanks very much ne support. Every video uruku commenta. Same applies na Lenmo Soko. Thanks very much vazukuru. Same ngati vanhu vese natendai Tino. Everyone ari panapa. Thank you very much. Thanks very much. Saka zvirudi kwamuri kwese Plexidis. Uri boy reflex mzukuru wangu. Thanks very much. Rozi mzukuru mkuru zviri kufamba here. Thanks very much. Iyi ndo inonzi family chai. Iyi ndo inonzi family inodadisa handiti. Thank you so much. Right, ndiri kuisa link raguest apo. Ndiri kukumbira kuti anokwanisa kumbopinda mustudio. Kusatya zvako mzukuru unongopinda. Osman, zviri kudi?
maswera boy remuzukuru wasekuru anokwanisa kungopinda mustudio zve2 minutes ndaisa link chero ukadzima kamera pane zvandoda kungoita, pane zvoda kugadzirwa, technical team yedu haisati yasvika, pane zvoda kungogadzirwa, so anoda kupinda mustudio please chingobaya pakanzi link randaisa iyi ubva wapinda muzukuru wangu handiti please. Anokwanisa kungopinda mustudio and then ndoigadzira zvandoda kugadzira tobva tatanga yedu show yedu handiti. So nhasi musoro wenyaya nhasi tiri kutaura pamusoro pe secrets, handiti masecrets and confessions. Yakandiitira zvakanaka. Alright, kwandakaiwanaka ndinofollowa Tete Tilda handiti, ndofollowa Tete Tilda, so vane program yavanoita inonzi secrets and confessions. Tikatega timboiwinzawo panapa because vazukuru mune masecrets mimi asingaite, mune masecrets mamwe anotokuremerai pahana kutoti unotoshayiwa ndomakuturira kupi. So nhasi toda kumbomakutura panapa handiti. Toda kumbomakutura panapa. Nhasi toda kumbokutura masecrets. Yes Marange muzukuru wangu, ndinodada newe. Zviri kufamba here icon? Angosendwa right. Beny, uri sei? Beny TV, let's go and subscribe to Beny TV guys, handiti. Let's support Beny TV muzukuru wasekuru na Craig Marshall, handiti. Let's support Craig Marshall. Right. Yes muzukuru wangu. Urundinzwa? Ndurunzwika here? Urundinzwa here Julie? Yeah, ndiri kunzwa sekuru muri sei? Ndiri right, uri sei muzukuru wangu kwaMushegwa? Ndapinda. Ndiri kukuona. Nhasi wakoshesa. Nhasi wabva wati ndoda kupinda inini muzukuru wachiona che. Guys, uyu muzukuru wangu uyu. Ava naJulie vakakura takatarisa. Sekuru vevanhu. Sekuru vanotsvaga vazukuru vakaona zveshuwa. Inini ndikaona muzukuru wangu ndotokudza kuti zita iri ndoriziva. Yesu Simba, waswera seSimba. Beta. Saka inzwa ka muzukuru wangu. Gara urimo mustudio handiti kwe1 minute. Regai ndibude mandoona sekuru. Pane zvandoda kuita kuti show itange ka. Pane zvanenge ndichifanira kundiite, saka nhasi handina vanosindibatsira. Ndosandati unongogara for 1 minute ndobva ndadzoka uchienda zvako handiti. Uchiudza vanhu nyaya, udza vanhu nyaya kuti unombonzani uri kupi. Pane vari kutofarira so. Inini ndinonzi maitinotenda. Ndiri papote. Kazi, muda kuti nditi chi? Ndiri kudzoka, vaudze. Muri sei guys? Inini ndinonzi Julie. Kuri sei kwamuri kwose uko? Inini ndiri paPE apa. Kuri sei koko kwamuri? Especially wali kuJoburg uko. Madhira ari sei paJoburg apa? Vano sekuru izuva rekureurura nhasi vanhu mofanira kureurura. Ndavaudza Kule kuti vanofanira kureurura vanhu. Handina nyaya ini Kule, ndodziona kupi dzangu dzemusikanzwa dzandiri kuita idzi dzekupinda panzi pashow yaKule. Ndiye here secret sekuru inasi, hanzi mofanira kureurura nasekuru nhasi. Vanhu vane zvavanofanira kureurura, mureurure vanhu vaMwari. Kana makatadzira Mwari munofanira kureurura. Kana paine zvamakaita munofanira kureurura muchitaura kuti inini ndakazodai, inini ndakazobvisa nhumbu, inini ndakauraya, especially kana muri muno muJoburg umu vanhu vari kuuraya. Saka munofanira kureurura zviri kudikwa nasekuru nhasi. Nhasi pano nhasi tinodzinzwirira nhasi. Right,
atidi vaive kuzonyepa kuti hanzi ndakafa ndiri kunyanga aya saka right. So show yedu yatotanga Vazukuru. Ini ndine confession yandiroda kuzoita, but ndiroda vanhu 15 first kuti vatange vaita confessions akasimba indozoitawo yangu. Yangu munodona pasi neconfession yangu nhasi. ya saka sekuru vanhu vanofanira kureurura zveshuwa because vanhu vari kutadza munyika umu. Iwe vanhu vari kuita zvinogara zvakadaro. Nhasi ndandiri painzwa kajuli, nhasi ndanga ndiri ndoswera mumasendiraini kaisusu esocial media. Ndaona vamwe tsano vachirohwa, ndikati confess murume mukuru wese ari kurohwa, ari kuroherwei. Rega ndifollow kuti nyaya yacho ndei. Ndateerera anga achiroherwa kunzi abatwa nemukadzi wabhuru wake webest friend yake. Vanhu vari vabatikidzwa red handed. Vanhu vari kuzonyanya komana. Vakadzi nevarume kareururai chokwadi nhasi apo, reururai apo, vari kuita zvisina kunaka. Aiwa, nhasi toda kutoti titomboti vanhu vareurure nhasi. Especially iyo yekubatwa. Imo mujoni vanhu vari kutororana vakadzi ipo panapa zvekuti taurai. Aiwa sekuru, chinoitika ndechekuti kuti munhu utorwe inyaya yekuti murume uyu anenge asingagoni kuchengeta uyu. Aiwa, kana uchiona kuti munhu haasi kugona kuchengeta, gara wangoenda zvachese. Right. Your boy beat. Gadzirisai kuya aiwa uye ndototi kunayo boy uyu ari apa ndototi ndatadza kubasa kwenyu kuyo, ndazvitadza. Channel haisi yangu, this is your channel. Aiwa, vanhu zveshuwa vanofanira kureurura. Kunoti iyo inyaya yekutorana vakadzi nenyaya yekuba mari. Vanhu vari kutora mari. Vanhu unoona motikari yaanofamba nayo haisi kuenderana inonzi neyo nini nesalary yake. Mari dzacho anenge achidziba pai ko sekuru, anenge achidziba pai? But aiwa, umwe anogona achishanda pabasa pane mukana tingauti mukana wekuba. Aiwa, mukana sekuru. Hanzi mukana. So but asi ndakamboshanda pabasa pane mukana. Ndiri kutopatsvaga, ndiri kupashaya. Kana neni hasi ndambopashanda, but mukana wandawana ndokuti foni ikafa ndiye ndichingotengerwa, ndo mukana wandiri kuwana iwoyoyo. Uri kutengerwa nani? Watotanga kureurura, ndo zvandokudira. Uri kutengerwa nani? Aiwa, nemurungu zveshuwa kutaura chokwadi. Kana murungu ndiye ari kutenga. Ndo mukana wacho iwoyo wandawana. Izvo zvoda kutozvitendawo Mwari kuti aiwa ndine mukana wekuti foni ikafawo ndikaitawo problem izvo ndiri kuzvipiwa kunzi aiwa saka murungu wako ari right. Hapasi kudiwa vamwe here. Kuzoona kana ndimi sekuru wevanhu shuwa. Sekuru wevanhu vanoshanda. Ndabva kupiwa nhasi. Kozoti yauri kushandisa iyi yatiri kutaura nayo iyi. Iyo yacho andiri kutaura nayo yacho iyi ndiye akatondipa futi. Aiwa, uri pamukana. Iwo hauna need yekuda kutsvaga zvakawanda. Saka uchatoona iyi sekuru wevanhu. Ndo yekufonesa we yamunojusa iyi muchitalo. Ndo zvese papa. So Vazukuruka, mapindiro atichange tichiita kana uchizwa kuti une nyaya yako yakakora yauri kuda kuudza vanhu, handiti Juli aripo uyu umwe muzukuru apinda mustudio. Unopinda nelingi rapa, but unovharako face yako, handiti inini handigone kukuona. Vanhu havagone kukuona. Wouya wotaura confession dzako dzaunorova, handiti vazukuru vangu. So ndiri kuisa link, pane rimwe randandamboisa kumusoro uko. Munogona kupinda nelink Vazukuru, mouya tobva tataurirana, handiti. Thanks very much for coming to this show, today's show.
kune vachangotibata, thank you very much for coming. Huyai titaurirane. Unoziva zvawakamboita zvimwe zvinonyadzisa, tiri kuzvida futi nhasi. Pepe ndakamboita zvinonyadzisa nditi. Also ndiri kuisa phone number pa WhatsApp number. Ndise WhatsApp number nditi. Vamwe vanenge vasingade zvavo, your number is safe. Unongonyora WhatsApp yako kuti sekuru ndoverenga, and then vanhu tichitotaura tichitodaro. Anditi. So I'm putting saying TV WhatsApp number so that you can actually write your WhatsApp message. Toverengawo zvamakamboita vazukuru. Anditi. Then tobva tanakirwa hedu pachirongwa. Anditi. So ndaisa link. Right, yes, Shekaina Glory, Unshakable Glory. Thanks very much for coming. Shailet, thank you very much. Rendesa link vazukuru. Anopinda. Adonyora WhatsApp. Vakutoverenga ma WhatsApp messages. Anditi. So, nyora ma messages, number the WhatsApp ndoza ndesa up. Vamwe vakaita mkana. I was a truck driver mzukuru. Ndakambokudza yanditi. South Africa ikoko ndaidriva matruck. Yeah. Sandaidriva motikari dzenyama. Donza nyama. Iwe unotenga nyama iwe uchidriva motikari yenyama. Aiwa azviti Kula azviti. Ini ndatokanga noti neyangu yandaiti ndaishanda murestaurant sekuru aiwa. Kana spoon kana plate chaya handina kutenga ba. Kana mafuta ekubikisa ndasingatengi. Muri kunzwa maconfession, vanhu vaitora, hakusi kuba kutora. Aiwa ipapo ndaitora sekuru kana mai vangu nanhasi havana kana remuromo vanongoti mapureti kungodai mapureti ejuri, maspoon, mafoku, manaifu. So vanhu vaitora, muri kuona vamwe izvezvi vanitori nemapleti, pleti yaari kutodyira sadza yezvezvika ine mudhindo wekuchipatara kwaanoshanda. Kuti uzoti yakasvika sei mumba ka. Pakaipa Kule. Ndatokangana kuti ndine rimwe basa randakamboshanda. Iroro rakandipfumisa 2 minutes. Serious? Aini. Saka takangofanana bhozi ini pandaidonza nyama ka. Ndaidonza nyama. Nyamawo dzinenge dzasarira. Waingova mukana wekuti tingodyawo nyama. Nyamawo dzinenge dzasarira dziya. Taingozotorawo tobva tangoisawo mufiriji. Taura here. Saka ndo tinoti ndo mukana wachona. Unenge uri mukana. So uyatitaurira nevazukuru mutudzewo mikana yenyu, rega tione kuti mumessage uku kune arisendwa here mamessages. Mukati kureurura pasekuru mwauiba itii kuti mikana. Right. Vazukuru forget about the name reuti confession nesecret. Ndati ndigadzirise ipapo mikana. Mikana yamakamboita yamakambowanawo. Mikana yamakamboita mukambowanawo mukambodya rifa, kudya rifa vazukuru pauka usingafungiri. Vamwe indozva vamwe baba vandaiziva kavaivaone mukana wefenzi. Fenzi dziedza madziziwa. Tiri kudziziwa. Makore atati tichakura vanhu vaifenza, vanhu vaiva bishi vachifenza kumaraini kwavo kudzimba dzavo chichi. Sababa vaingoone mukana wewaya dzefenza. Aiwe. Mauhani chaiwo mauhani. Saka mikana iyo. Ko vanhu vachi vari kupiko vakunyara here? Vakunyara here kutaura mikana yo? Vari kuuya. Hanzi Junior JE. Hello, esi muzukuru. Zvirizei? Mushe, welcome to the show. Togara ndine munondidadisa, hamwini handina confession zvangu but makanyanya. Hauna mboita mukana here? Hai. Apa uda zviri serious zvakakora. Aiwa akana toda chero mukana wakangowana useni ndakamboita wenyama.
inini hangu ndandine yangu yaida kumbokumbirawo angu kuti muzonditiro favor iyoyo. Alright. Ndinoti mbondibvunzira wakomana weZim Dance kuti sei vachifarira kuimba zvinyadzi kunyanya. Avo vakomana weZim Dance wavo. Mumbotsvaga nawana wedance ambouya mumbomubvunza sei vachinyanya kuimba zvinyadzi pana kuimba message. Rega ndichataya kutsvaga mukomana anonzi Ndunge Youth because ndaona apfeka mapampers ndachida kutoita nyaya yachona. Akupfeka mapampers. Saka makanyanya ndakakumirirai Kule. Aiwa kana newo uri koko muzukuru unenge uchingowapinzirawo uchingowati tiri kukudai because channel inoyi ndeyako futi andiriziva. True because guys vakukundwa namukudzi Junior akatiimbira zvinototambika. Ukataura nyaya iyoyo ukada kuti titange nyaya iyoyo kava mwana vanorara nebhutsu vanorara vakapfeka bhutsu manera. Saka ngatidzokere kumaconfession. Ukoda kutiza kusikezera rangu. Hauna zvimwe zvauinazvo here unongotiudza kuti avakomana ndakangowanawo kamukana. Uri kutya nekamukana. Aiwa baba. Waitya. Thanks very much for coming. Yeah. Link riripo message ndiri kumamirira vazukuru mikana. Vamwewo maishanda kumikaka imimi. Maishanda kumadairy board. Unozwa kuti iwo Juli unozwa kumaraini kweduka kuyako. Juli kumaraini kweduka. Ndokuziva sekuru. Kwaishanda vanhu uri kuona paarea pamwe pandaigara inini patikakurira pepe. Paiva nevanhu vaishanda kuCSC ichanzi cold storage uchaiziva? Takangano chingotaura nyaya yacho tihwe. Saka ipapo ndopawaona kuti umwe noumwe anobva kubasa akaremerwa nezvekubasa kwake. Wewaya anouya newaya dzake. Wenyama uya nenyama dzake. Wekumukaka taingoonawo mikaka nemachizi ake. Isusu madhara edu manje aishanda textile. Nekuchifundisi. So mudhara vaingoonekwawo nekuti nemicheka yavo vachisona-sona. Ipapo pasaidi pane bhaibheri. Umwe nomwe aimira nezvayo zvokubasa. Saka wangu mudhara hapana chavaiuya nacho kwavo uko. Wako mudhara manje wewe. Wako mudhara iwe raiva dhikazi. Moms ndo vaizoya neni. Haisati tikarwara tauya torapwa umba kwenyu. Taendere kuchipatara. Taendere kuchipatara inhanzvadzi yangu iri inobaya vanhu. Ngobayirwa kumba. Saka mikana yese iyo. Mikana. Ndakambogara kutriangle. Ndikashanda kutriangle limited. Kushuga. Saka ndaimbozikanwawo nekuuya neshuga kumba. Fanika 2008 yaya mukana makambopinda. Shamari. Andikangano 2008. Was it 2007? Ndopapa kuipa zvinhu. Exactly. 2008. Ndopa ndakazojamba border ndikaenda kuSouth Africa. Ndakamboita chiborder jump ndakaenda nekwainzi kwana Mai Maria kuDite. Sango. Before ndaenda ikoko muzukuru. Ndisati ndaenda ikoko ndaiva patriangle pepe. Alright. Ndakambobirwa shuga zvikandirwadza zvisingaite. Ndakambobirwa shuga ndatumira shuga ndatumira almost 90 kgs 90 to 100 kgs. Ndizvo between 80 90 100 papa kgs dzeshuga 2008 ndichidzitumira from triangle dzichienda kukadoma dzakasvika.
Dzinosvika. Takamboona nhamu yacheshuga tichinzi tinofanira kutenga 2 Shamwari, hadzina kusvika shamwari, ndakabirwa nerailways shamwari. Vanhu verailways vakandigumpura nanhasi ndikaona chitima. Shuga dzangu hadzina kusvika shamwari, dzakabiwa murodhi shamwari. Shame, inga zvakaoma. Ende unozwa kuti mazuva aya isusu taihora mari yanga yasingakwani kana 10 kgs. Taiti waitoti taiwana shuga nestaff price, so waitoti ukashanda wobva watenga shuga yachona wozoitengesa kuti uwane salary, uwane mari iri nani. Taura henyu handizvozvo. So vazukuru ndaisa link, ndaisa futi WhatsApp number. WhatsApp number. Tudzeiwo masecrets enyu nemaconfessions. Musatudze zvinosungisa zvenyu. Musatudze henyu zvinosungisa. Chingozvichengetai henyu vazukuru. Zvinosungisa handidi kuti munhu abatirwe pano idzi. Pakaipa. Inzwai umwe muzukuru wangu anyora message. Hanzi, alright, mira. Gandi share link. Hanzi nemuzukuru wangu, alright. Alright, hanzi nemuzukuru wangu. Hanzi inini sekuru hanzi inini sekuru yaiverengeke. Haiti. Verengai. Yemukadzi yekuti hanzi akadidi akabatikidzwa nemukadzi womunhu. Ko zvine basa reiverengai ka hazvina basa munongoverenga kule. Inini sekuru ndakabatwa nemukadzi wemuvakidzani wangu pandairoja. Asi takanga tasati tatanga kuita hedu. Noti kudini avavo. Vataura chokwadera. Vamwe vacho ndo vari kuzo. Koma mumazuva esawo maita sei? Hanzi Marange ICON, hanzi kumatracks uko diesel rinotorwa. Kuti matracks hausi kunyepa, diesel raitorwa. Diesel. Rimwe rachona raitogara risina kutombopinda mutrack machona. Rimwe rachona raingogara ratongotorwa risati rapinda mutrack macho. Mikani. So ndo mikana haasi masecret. Right, ndiri kutsvaga vamwe vanyora. And confession I see henyu today. Iwe, your boy. Right. And then there's a link. Wada upinda mshow, pindai kana kuti dzakambonzwa, usauya uchikonfesa ako iwewe. Unoti ugona kutiudza imwe nyaya yaunenge wakambodi, yaunenge wakambonzwa. Handiti nyaya yaunenge wakambonzwa dzakaitika dzisingaite. Handiti inini imwe umwe muchinda akazotaura akati zoni hanzi akadiko, hanzi aiwirirana nemukadzi wabhuru wake before kuwirirana nabhuru wake. Wabanzo kuti zvandakaita inini Julie muzukuru wangu handiti iwe unenge uri married, handiti uri married ndotanga kuwirirana newe maybe kumabasa uko tichishanda tese, and then tozopedzisira takuwirirana nemurume wako. Handiti wabanziriza takuwirirana nemurume wako, takuwirirana nemurume wako iwewe manje Julie ndinenge ndichizwa magemu ako ese ndichizwa magemu ako ese ndozo iwewe wozotanga manje kupanika kuti magemu zvanozikanwa naanko Saint havasi vakunyanyowirana nemurume wangu, hapasi pane zvichaitika ipapa. Unozviita sei iwewe? Ndinoti Kule ka handisoti munyaya yekuita
close. Ayo, patame tinenge tatova close. Murume wako ndianenge akutonditsvaga achitonditengera doro. Imi muoka semunhu mukuru munobva mangoziva kutoti aiwa kanja munhu mukuru ndinofanira kukeepa secret. Ndine ndisiri sekuru tepe. Inzwa kajuni. Ndine ndisiri sekuru patime yachona. Mune machifuta. Ndine ndiringorowo munhu zvangu ari kuwirirana nemurume wako. Sekuru apa pakaoma apadi kupindurwa deni vamwe vanhu ngavapindure ukoko ngapindurai vanhu uko. Vazukuru munoiona sei iyo? Mudzimai tiri kubvunza madzimai kuti unozviita sei? Munozwa kuti hanzi akaita sei mukadzi uya manje? Mukadzi uya hanzi akapedzera akuti kune mupesa ashamwarika. Izvozvo zvaunongoona vamwe vachiita uya umboitawo. Kuita sei? Tidanane. Kuitira kuti tikadanana iwe hauchaite pawa rekuchiudza murume wangu manje. Oraiti. Maya vadzadzi akadambukira maya. Ucharowa nepi pawa rekuudza murume wangu? Because ndiwo wandiri kuita naye. Saka iye uya akambva abvuma. Uyu anga ari pakati nepakati achiti ndobvuma, ndorega, ndobvuma, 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 ndorega. Munyika makaoma, munyika makatakura mukulo. Saka uri kuona kuti masecrets iwo. So, secrets. Ende unozwa kuti hapana chinhu chinorwadza sekuti iwewe unenge usingazive zviri kuitika. Iwe unenge wakatozungaira usingatoziva kuti zvinhu zviri kuitika izvo mukadzi wako anenge achitoziva iri kutambika, bhururu wako anenge achitoziva kuti mai vaunorarama navo ava mahwani. Vakadzi ngatiregei kudaro vamana, ngatiregei kudaro vamana. Vakadzi kana muri kuteerera aiwa ngatiregei kudaro. Munhu anorarama nesecret kwozoti imwe secret futi inoita vanhukadzi yevana. Yevana. Kupa murume nhumbu isiri yake. Uri kupaziva wani? Ndinopaziva sekuruka. Zvakaoma zvokuti vanhu vanopa varume nhumbu dzisiri dzavo. Plus vanhu kana vachiroorwa ngavasaende nenhumbu. Ngavaende vasina. Aiwa, yesi muzukuru wangu yepi? Welcome to the show. Hello, mrcy. Right. Better. Taparanda kuona wauya muzukuru wangu. Ndeipi mrcy? Iripo zvangu. Popo. Masecrets ari kuti kudii? Uri kuinzwa sei nyaya kana kuti une imwe yauri kuda wembotiudzawo? Aiwa, ndiri kumboteerera ndichangopinda. Ndozopindura hangu. Saka tanga takutaura kuti zvoni madzimai mune nyaya dzakawanda dzimwe sedzevana idzi mafirst born. Zvinombofamba sei chaicho? Hanzi muri kupa varume venyu. Mudzimba idzi muri kupinda madzimai anenge anotoenda nemwana wekumwe kare, mwana wekwamhofo oendwa naye kwadziva. Aiwa, unenge wagara kana uchidero unenge wagara une vanhu vakawandisa. Saka ukangozoona panenge pachidyisa ndo paunongozoti aiwa mira ndongopa ivava. Asi kana uchiziva kuti une munhu one straight handifunge kuti ungazonopa umwe munhu. Okay. Alright. Ukaita maoption 2. Ukaita 2 maoption. Unogona kungoerekana wapa kune vamwe. Zvinoitika. Kwakareruka ndo vanhu kwavanoendesa iko. Kana chingazokurawo ndo pachabuda chokwadi. Kana akuda kuroorwa manje, kana ari musikana kana akuda kuroorwa.
ndo ma1 panenge atanga. Welcome to the show mzukuru wangu. Yeah. Hanzi nemurume wangu, hanzi unoona vanhukadzi kana vauya nevana vavo, hanzi unoona mwe munhu akuenda kuseri kwemba, hanzi akunonyararidza, hanzi kana pari paasamati, hanzi unonzwa kuti chinyararai kani mhofu kani chinyararai, panapa tiri kutochengetwa, panapa ndo patakatobvumwa, zvino mukaramba muchichema togoita seiko, chinyararai. Ndikati imi baba imi. Ende munozviita. Hanzi vakadzi vanozviita. Welcome to the show mzukuru wangu Marange. Wagona watera ya waisapa urikuiona. Sekuru munotamba ere? Aiwa ndinotamba ndimi kamadzishe. Aiwa zvesekuru zviri kuonekwa kuti muri kudakara zveshuwa hari sei amwe sawo. Hanzi muri sei? Muri seiko mhofu? Aiwa zvetinodakara. Aiwa vanondivachera vari kutaura. Ndichihera. Vanochinjisa musha. Ndakaroorwa pamutanga benda apo. Iyazve tafara ngekuziyazve. Aiwa chisu. Ava vari kuzivana chaiko chaiko. Hatiri kutozivana pamarange kapeda apo, pana muodzi mutizha apo. Pana mutizha. Ndo kwacho chaiko kwandiri ikoko, sisi wangu akazororwa kwamutanga bende. Aiwa hainini ndiripo pamarange kliniki pachief Marange chaipo apo. Padiribeta. Ndosaka ndati makadi mhofu. Saka tinerombo rakanaka kuva nemadzishe muno mustudio. Kuita sekuru kwakanaka nemadzishe. Ndo vanogona kuti vanyatsotitongera nyaya. But vane yavo yavambotaura kuti hanzi inini dhizi ndo mukana wandakambowana ndichirova bhera tumutare. Wakarova bhera tumutare muzukuru? Sekuru. Ndakairova iyaya ndichinana chimwe inchope. Alright. Atamboirova. Makairova ku nini nanhasi. But muzukuru unozva kuti ndinofunga kuti ndanganisa kuti ndanatsopedzerana nematraki ndofana kudzoka. Muchiri kumada here sekuru? Ndine ndichiri kudanwa dzinobuda iropo. Uyai sekuru takamumirira tiriyo. Alright, chitiudza nyaya yako muzukuru, ndimi madzishi. Aiwa zvesekuru, nyaya ndanyora kare mwaiona wani sekuru, zvichachinja here? Saka mukana uchiri nawo. Isusu manje zvatezoita. Taura henyu sekuru. Isusu ndazombotaura ndikati nini rimwe rachona raigara ratongorega kupinda mutengi machona. Zviri kwese kwese sekuru, pane risingatombodarikira gara, risingatombogari rapinda kare rekusaidi chete. Ko handiti mbudzi inoyepa yakasungirirwa here? Ipapo indaidonza hefa, zvimahefa zveya saka ndaitongozoti ipapo pafiriji. Asi zvakanaka here sekuru izvo zvekuti mbudzi inoyepa yakasungirirwa izvi? Zvakanaka, zvina kunaka. Ndiana ane pane munhu ane device iri kuita ndiani? Juli urikuita musikanzwa ndiri right. Ini ndinofunga kuti zvakanaka zvakaipa. Alright. Because kunaka kwazvona ndekwekuti zonika inini handingazombosiye vana vachifa nenzara murungu asingandipe mari, kai ndakasungirirwa pandinokwanisa kungowana mari.
asi zvakaipa kana murungu achikupa zvamakatenderana. Inzwaika, kana murungu achikupa zvamakatenderana kuti takatenderana, ini ndikatosainawo kutobvuma kuti aiwa ini ndiri kupiwa $10. Ndakabvuma ndakasainira $10. Youya weri $10. Ipapo ndikazotorawo zvakaipa. Chinozoitika sekuru ndechekuti unogona kungosaina usina option andi munoiketa. Halo. Usina option. Kuti akomana. Sekuru munongoziya zvemuno mujoni zvimwe munhu anogona kutongoti nditori desperate chero kundipa 2000 chaiyo ugotoisainira 2000 iyoyo patozoona kuti mari iyoyo haisi kushanda. Ndopaunozotanga donza. Kuzozvibatsira. Unenge wakuzotanga kuzotora mikana iya yatambotaura yeye. Unenge wakushandisa mikana. Unenge wakushandisa mukana ya. Alright, hande kwauri muzukuru wangu Happy uri kuti wokudi. Happy? Hello. Happy? Ndiripo mikana. Inini zvimwe zvandiyeka anditi handisi kunyatsonzwa saka ngavambotaura ndakateerera. Oda kutaura chichindevere? Ngatitaure chindevere. Kuluma phela. Angitoyazoti mina umalume wonke umuntu. Umalume uyathenga yonke into yakhuluma. Even wada kutaura chichangane musachikwaZukuru ndosaka ndakanzi sekuru navulavula nachitiva swinene nachivalavula chichangane. Anambonyatsonzwa inongoti ndangozowana news ambondivhiringidza mbichana. Wasangana nenews dzipi muzukuru? Kune umwe munhu wekumusha ashanda tozoona izvozvi. Nematambudziko. Sorry. Ipapo panyaya yemasecrets pawatondibvungisa kuti ndine hanzvadzi yangu, pane imwe show yatanga takamboenda mazuva akapera. Ndine hanzvadzi yangu yakashaikirwa nemunin'ina wayo handiti. And what happened ndezvekuti murume wachona haana kumirira hama kuti dzivike. Inyaya yemasecrets havana kumirira kuti vavike. Vakabva vangoti munhu achingoshaika chete. In fact havana kumirira kuti hama dziuye. Munhu achingoshaikwa chete the following day vobva vatoviga. Hama dzake dzisipo. It was wrong, very wrong. Zviri right here zvakashata. Hazvina. So you know what happened? Ndikuratidze zvaitika nhasi. Zvatozoitika nhasi. Zvinhu zvakashata zvisingaite. Nditrai kudai. Ameno mukaona. Hapasi kuoneka. Hapasi kuoneka. Nditrai kuti muone. Inega ndivhure kwanda ndichimboita musikanzwa kuya ndione kuti kwakamira sei. Ndiko kwandingatoone nako ikoko because apa hapana chandiri kumboona. Ndarega kuita noise. Daikatorega kuita noise. Gadzizorevholo. Azvisi. Hazvinato. Moza kuti chicho iguva racherwe rori kuZimbabwe kuChinoi randatumirwa. This is a grave racherwa. Munhu akavigwa sei hama dzake dzisipo. Hama dzati aiwa anga ari kumurume anga akawanikwa. But panoratidza kuti pane zvimwe zvakaitika mwana asati ashaika. Mukushaika kwaakaita
anonzi anga akatyoka here gumbo here or something. So zvichiratidza kuti pane pakaitika domestic violence yakazokwanisa kuzoita kuti munhu ashayike. So murume aida nehama dzake vaida kukavhira fasta. So ndotoone maphotos andatotumirwa kunzi sekuru chitunha chafukuru. Nyaya yachona itori muH metro, mukacheka H metro this week mugona kuona richabuda izvezvi. Ava vane zvivindi avo vanoviga mwana wevaridzi, hama dzacho dzisipo. Aiwa, avo vanotyisa. Ai sekuru haisi secret yekuti inini ndingavigwe inini hama dzangu dzisipo. Ndisipo Julie. Ipapa papudi chakanaka ipapo. Kana ndinongopinda vangu vachida kuti vozovhara vanga nepfungwa dzokuti vanongozovhara nekuti aiwa pane COVID saka takangonzi tongokasira kuviga. Asi vaifanira kuti vaudze hama. Enzoika hama dzakati aiwa katimirirei tiri kuuya mangwana. Handiti hama dzati tiri kutouya mangwana, musavige mwana, tiri kuuya mangwana. Hama dzichisvika dzichinongedzerwa guva. Pakaoma. Saka zvikurevawo here zvikureva kuti vese varume varumu nevakadzi varume hapana here vari kuitawo domestic violence kudzimba kwakatodza kureurura apapo. Masecrets iwawo havataura, havadi navo. Endoda kutokuadvisa muzukuru, kana uri murelationship ine domestic violence walk away. And ukwinoko kushingirira kakusekuru kakushingirira zvo. Kushingirira kurowa. Sekuru imba panoti imba zvina sekuru. Vana vako vachikuona uchichema everyday. Kandishingirira imba sekuru nondobuda munei ndopinda munei mukasazotiverengera mumanyuzipepa. Kwesusu tisina zvingori bowa. Sekuru hazvingaitika kuti nini ndabuda munemwe ndonopinda munemwe ndobuda munemwe munozotogona tamunya mokuti unosvika kupa wosvika paorohwa wonorohwa futi uchirapa uchingopinda here sekuru. Aiwa inzwa kamuzukuru kokuzvigarira musina hamugoneri kugara musina. Ndino kuti inini dakudzai chokwadi inini zvandiri izvozvi indogona kundogararama ndisina mukadzi kusvika ndife. Sekuru munhu wese anozvigona asi unozosvika pane anotokunyengedza kuti hai nini I love you baby mazvo. Achikuudza maswiti achikuudza kuona iwo makore awagara usina murume uda kuzosvika kupi yowichu iwo bva wangoti chirege ndibvume. Ndakadiscover kuti vakadzi, why is it vakadzi vari mumarelationship ane domestic violence vanoramba varimo, ende vakadzi vari amenu vanoramba varimo, ende vakadzi vanobuda mumarelationship nevanoramba dzimba kazhinji ndo vakadzi vasingarohwe zvachese. Ipapapa mukauya makadaro magona ipapapo ndo zvazvinoita kana kuti uri munhu anoda imba stereki, murume anokurova stereki, uri munhu asingadi imba. Murume anokuda zvisingaiti. Zvinoitika ipapo. Murume anokunyengerera zvokukugwadama agoita sei. Imika munonyatsokuonerera kuti hezvo nai Mwari. Kwozoita murume anoda mukadzi wake, mukadzi asingadiwo murume. Muri kuzviona zviri kwese. But zvinofamba sei? Because ndakadiscover kuti munhu waunoda zvisingaitika iye anotodawo umwe munhu, haadi iwewe. Ndo zvazviri sekuru, ndo zvilife yacho yatotongorarama iyoyi, ndo zvazviri. By the end of the day vakadzika vanoramba vachishinga vari mumarelationship, maabusive relationships, nokuti anenge achirohwa vanhu muchitoshayiwa kutoti chii chauri kurambira uchingoshinga ibvaka unenge
unenge uchingoti ko vana vangu ndobva here panapa ko kumba kwedu vanozoti chidetsei pamwe wakamboita mwana wekutanga ari kuchengetwa kumba kwenyu and then wawanawo umwe munhu maybe wane vana 2 kana kuti 3 like inini ndine imwe shamwari asi shamwari yangu munhu uyo wandongoziva kumusha ane vana 2 and then ndobva zoita vana 3 kunoko murume anoshanda hake anobata mari and then murume anobuda oenda pamwe 1 week asina kuuya kumba mukadzi akangomubvunza omurova apa ane vana 3 saka akungogarira kuti vana vangu ndoita sei muombo wacho anenge ane 7 years then anoteera vachiri vadiki saka ukangobva ipapo wane 3 and then vamwe 2 avo vari kumusha unozoita sei unenge wakungogarira kuti vana vangu hapasina zvimwe zvokuita apa unenge usingashandi unoona kuti ozoti iwewo chabva unobhadhara rent hausi kushanda unoita sei hapana kungogara uchingoabuse ende kazhinji sezvarutaura muzukuru wangu kazhinji vakadzi vakadaro anorohwa mumba haambofa akataura kudza vamwe vanhu hama dzake dzine zisingazivi hama dzemurume dzine havazizivi isecret ndo masecrets atiri kutoreva iwo ende kazhinji munhu anotozorohwa kusvika kutoremadzwa of which inini varume vanorova vakadzi ndotoshawa toti ndotaura ndichiti kudii. I don't think kuti any man anorova mukadzi is not a man enough. Because kana uchiona kuti uri nepower rekurova serika murodhi vakawanda varume famba uchidena uchirova nevarume uko mukadzi anorova murume variko but unozva zviri fani manje pavakadzi vanorova varume varume vanorova nevakadzi vanosekwa zvekuti nyaya yako inogona ukaenda unoripota unongonzi iwe unorohwa nemukadzi taurirana nemukadzi wako dzokerai kumba munotaura unoda kutosungisa mukadzi uda kusiya mukadzi kujere shuwa wozoita sei nevana dzokerai kumba uko munotaurira mukasvika papolisi munongonongedzerwa public relations mongopiwa counseling wotodzokera but enda papolisi iwewe muzukuru wangu uchiti ndapiwa mbama bvisa bhutsu ipapo mutema hamenoti uri kuzvifambisa sei ipapo vanhu mudzimba umu vanhu vari kurohwa nevarume vachinyarara vachiti zii inini munin'ina wangu airohwa nemurume ndobva ndazoenda kumusha December ndobva ndaenda kumusha kwavo ikoko bva ndakumuti ndikati iwo ndiri kunzwa nembiri kuti unongorova mukadzi wewe wakambonyanya kuita seko iwe unongorova mukadzi wewe ndimi village rese iri kuita mbiri yekuti unorova mukadzi udofwewo inini ndinenge ndagumbuka ndikati uda kunditaura kuti iwewo mukadzi haumugumburisi here iwewe haumugumburisi here mukadzi iwewo zvese iwewo ungorikore kuti kwaari sikanzi aiwa ndikati wosaka wewe une simba manje rekurova mukadzi asi haurohwe kana ukakanganisa here sikanzi aiwa aipa pakakanganisika ndikati shamwarika nhasi ndabhoya panapa kuti ndimbokubata huro kana ndakubata huro ndotora munin'ina wangu ndonoenda naye kujoni haufa wakamona ende fuda kukusira zvana zvako kakagwadama pasi kuti asaka munhu kacho kabhurasho apa vanhu vanorova vakadzi ona kuti saizvozvi ndachitoona foto reumwe iyeye wekucherera munhu ndinaro foto rake panapo iwe vanhu vachiona kunzwisa tsitsi ende ndozvinoita vanhu vanoabhusa vanonzwisa tsitsi ende mukadzi anenge achiabhuziwa hepi zvawakangoita izvo zviri kunaka muzukuru wangu zvamakangoita vazukuru wangu vakadzi vakasvika chisvika chaizvo vanhu vanoabhusa vane handizivi kuti ndikati chivane that thing yekuti munhu wacho kana achizokunyengerera newe unonzwa mwoyo wako uchinyatsokumelta chaivo kutoti aiwa azoshuwa munhu uyu azoona mamistake ake saka
mira ndimbomuregerera mogara maybe 1 month 2 weeks akutotanga futi anongoziva weakness yako kuti iri papi ozoshandisa weakness iyo kuti ndikangodai ndoziva kuti anondiregerera. Asi inini pane chinhu chandakaona pane vanhurume mimi ana Kule mimi pane zvinhu zvandakaona inini. Munoziva kuti hamuna simba here mimi kuri kuti mukadzi chaiye anorohwa nemurume. Da kufurira vakadzi vari kuona apa. Ukaona murume wako achikurova one day bvoshingomudzosera uno kuti hana simba uone. Kazhinji hakusi kunyepa. Varume vanorova vakadzi veve makwara mamwe kuti zoni ukangoshinga kuti zoni nhasi ndoda kuti andirove but ndambomudzorera. Ende ukaona kukurirwa buda panze wobva unononga chidhina ende achirega kudaro musateerere zvataurwa nauyu wazukuru. Inini sasekuru venyu ndataura ndikati ndangotiwo varume vanorova vakadzi makwara makawani. Musateerere zvataurwa nauyu, musazviteerere. Aiwa varume vari kurwadzisa. Sekuru unenge uchidawo kaimba yako uchida kugadzirisa. Imba yekurohwa, imba yekugadzirwa mbama. Ana mai vedu vana mai vedu inga munoziva kuti vaingoshinga. Vana mai vedu ndezvavo nekusimba kwavo isusu hatirohwe. Inini uri kuona nhasi kabhebhi kangu kaita 9 years nhasi. Kamukaradhi kangu kaya. Kufanana nemi. Kamukaradhi kangu kozonzi karohwa mbama. Iwe ndine ndiri guwe ipapo handine ndatofa. Ina ndina mwana anopiwa mbama kana 1 ndoti vana vangu ndichatovaudza vese vasikana kutoti vasikana kungopiwa mbama chete chero zvadii akwatodzoka ibva watofona udhedhi andirova ini ndinouya ako ikoko ndotokutora kuti handi mwana wangu. Taura henyu because yanyu curriculum kai yanyu curriculum. What chipi? Ndati anenge arohwa palockdown seiyoyi iye ari kuuk uko ini munenge kana muri kuZim kana muri kusouth moizviita siya murume siya stupid iroro. Ndotumira mari muzukuru kuti tsvaga apartment yako zvapera. Gare nemunhu ungagare nemunhu anokurova. Inini urikuona inini muzukuru inini handirove mwana wevamwe vanhu. Vashingirire mozati chii zvimwe zvinhu zvinoita kuti vakadzi vashingirire mozati chii. Foni yako hameno zvavaita epi cheki kuti pauri kutaura napo kuti pari hapana kuvharika volume yako. Pari right. Alright, hande tiri kukunzi. Ndatimwe zvinhu zvinoitika ndezvekuti vabereki vanenge vashaya tiri vadiki tozoshungurudzika patinokura. Tinozowana munhu uyu ndatozowana murume tatombogara then ozondiratidza matrue colors ake kwaapaipai 1 hapana kuti ndingatemera kunani. And then let's say vamwe vanhu ava vaindichengeta like from vangari maparents angu iva vaindichengeta ka vanenge pandinororwa vanobva toti sesipumurire yabona. And then ndobva murume uya akutanga kundishungurudza. Julie mirawo epi Julie uri kunatsonzwa epi? Ndiri kumunzwa. Alright, ameno maybe network ya continue zvavo Julie. Epi ndobva vanhu ndoshaya munhu wekuti ndiudze kuti kumba uko zvakamira so because nebackground yangu inenge yagara ndakabva pakuneteka saka kungotogara ndichingoshinga ndongoshinga ndiri ipapo ndichinetwa nenyaya kuti nee ndisina munhu wekutaura naye. Zvimwe zvinoitika zveshuwa izvozvo. Tikati BANYAYI TV
Big sister Shai vazombotiudzawo kuti zvinofamba sei. Yes, big sister. Welcome to the show. Kule sei. Mushe muri right here. Vana sisi vangu hapo kuri sei. Iri bo muricy sei. Kule pane munhu ari kuita musikanzwa ipapo muri kuzviona here. Andina. Ndiri kumaterenses munhu atora logo rangu akanyora kuti Banyai ari kupindura ngendini. Ini ndiri kumaterenses ndiri kuona hangu achiita zvaari kuita. Hamusi kuona apa pari kunyora baby chichi. Amenoti ndiani? Uyu. Aiwa apo ndini apo. Pane munhu anyora kuti baby chichi. Oh yes. Achandisa logo rangu akatonyora. Ari kutoita musikanzwa ipapo. Oh, vanhu vanozviite. Atora logo rangu then akatonyora BANYAYI TV then akutoisa makomenti ngendini ipapo. It's wrong. Ndiye uyu. Apa ndiwamhoresa. Apa ndiri ndamhorosa Lady Scarah apa. Paripo panyorwa kuti apa ndini ndanyora paripo panyorwa kuti baby chichi. Apa ndiwe ndoizwa manyorero ako. Kozi inini shona ndigone muchapaona apa. Ndiani baby uchirowa. Ameno ipapa handisini inini. Ndakangotarisa hangu pamaterensi pachipinda ipapo. Alright, rega ndamublock. Rega ndimbotizawo kambishani. Alright, thanks very much nekuva nesu muzukuru for almost an hour. Thank you very much. Anditi. Okay, gandozokuona time. Bye bye. Wapedza basa zvako. Basa ndapedza pachachasara kugeza akapa saka ndambogeza musikona kuti ndakapfeka ningirikini here. Alright. Alright, chenda nogeza muzukuru. Unotoona tichiripo. Okay. Thanks very much. Much love. Pakatoma. Alright. Right. Pane munhu ari kushandisa logo raBanyai. Azinyora kuti Banyai. Please stop it. Stop it. Togona kutrace ukapinda ma1. Ngatigare takuudzai technology. Izvozvi pashow panapa ibvo watochinja. Tatipagadzirise ipapo. Zvokuzoti tizonzi sekuru vaya havasi right. Tine technical team yakaipa. You will be traced ukapinda ma1. Zvipere izvozvo. Tatopedza so. Atondikanganisa maninyanda. Right. Big sister Shai, welcome. Asi aiwe tatodhila naye kutokuta block. Alright, Iunying'anyinga kainundira mutsime, nunzva mara patsetsetse. Dzoko. Right. Nyaya maimbwa. Ndainzwa Kule. Kule ndauya ndikati zvavari kubuda mutopiki tiri kutandara handitauya kupupura here Kule. Handimamungandopinda enda hamuchasende mameseji. Tinobva tangoita zvatinetiita kupamba pedu torambidzwa nani. Saka zvamauya matogoni. Ngatipinzei mutopiki. Kule tapupura taiba shuga tiri vana tichidya nemalemoni. Kumabasa tiri waiba shuga. Kumabasa hedu hatina kumbokanga. Kumabasa kwedu kanga kusingabike kumwe. Isi vamwe taishanda nemapepa. Ndo paungazobe mabondi pepa here. Unovaendesa kupira. Kanivhurire munhu padokanga mhino ndiana adondisem. Asi dai takavana mkana wekushandawo pane nyama. Dai matama akadai. Hello, you want to join me on my life? Come in. Come this way. Come and see. Todombokuradzaika musikana wasekuru mudaumona. Come. Tigis. Mudaumona. Ngauye. Pambeti. Kule msanawo. Kufara zvangu hapana munhu.
Fara zvangu hapana. Tatovhura maziso kudai. Kule. Okay. Mukaninyengerera ndokuradzai, mukandinyengerera ndokuradzai. Zvakandoma Kule. Semunhu akafarisa nhasi so ndokuratidzai. Kule. Motichekera mapiece edu ekeke. Mukataura nyaya iyoyo so ndorwadziwa. Keke Kule riri kure. Nyaya yedu Kule iripo Kule. Kupupura Kule isusu vamwe hatina zvekupupura, topupura musikanzwa wataingota tiri vadiki kudhara. Inzwai ndoda kuverenga komenti hanzi naplexidis hanzi unenge uchida munhu wako saka wotoshinga kurohwa izvo hazviite. Ndatogara ndataura kuti hatina muzukuru anorohwa. Regai timboverenga makomenti. Hanzi naEvelyn hanzi hanchi em here Kule sekuru. I'm here. Pandarasi. I'm here. I'm here sekuru. I'm here sekuru. Inini shotendi onai ndirisoro jena. Zvimwe zvinondiba izvi. Evelyn, how are you mzukuru? Yes, fano ndimi varume chaivo, mukadzi arohwe bodo. Mukadzi arohwe. Ngavhaira achiti ini handirohwe. Mukadzi ukangoona kuti hauchamuda unomudzorera kumba kwavo usamurove. Mukadzi arohwe. Unodzorerwa kuti waita seiko sekuru? Ameno zvaunenge uchiita because inzwai kava vazukuru vangu hamusi mese makachena kana muri mudzimba. Aiwa, watini chinorambirwa mukadzi ka ufambi chete, asi uchapaka unondibatsira ka undigezesa. Nepamuromo unoenda. Katadza uri respect. Urikuona indoda kugara ndakudzai kana kune macandidates emusi wa15. Musi wa15 ndine ndichitsvaga musikana panapa palive. Sama candidate anodiwa nasekuru ka ndati ndigare ndakudzai vazukuru. As long as uchigona kundirespect ndinoda karespect nyanyanya. But manje vakadzi vanopretenda Kule vakadzi vanopretenda. Especially kana usati wamuroora. Munhu kana usati wamuroora sekuru anopretenda. Kana asvika ndo paunozongoona matrue colors ake. That's why muchiona varungu vachiita stay in pamwe chete. So vanopretenda. So it's very important kuti umboti semi masingo ka umboti gare naye. Umboona kuti ari sei. Cause hey kuti azochinja watomborora ka. Mwana wangu yewa uri kutorombogara naye umbopractice. Uchiita zvaunoda uchimuita mwana wangu. Isusu pachivanhu zvinonetsa kozi varungu havana roroka zvavo kungochata. Isusu tinotanga nemaroroka, saka zvinonetsa kuti tenge togara 5 years uchingondiona yeti 6 wozoti aiwa hausi wandaida. Tinoona kuti panozooma ipapo 5 years dzese dzandinenge ndatambisa ndinewo. Si happy ka. Sorry. Pane munhu apinda mustudio. Muzukuru wangu. Mira, muzukuru wangu. Ango murisei. Wandapinza mustudio. Ango murisei. Kunyara uri kudzoka. Mukundinzwa here ango. Mukundinzwa. Mukundinzwa here. Alo ango mukundinzwa here. Ndiri kuinzwa crash. Muriseiko ango.
Ndiri mukuru ndiri raitsango regai nimbotaura imwe secret yakaitika kumba kwedu ichiri kutirwadzana nhasi. Mukundinzwa here? Takateerera asi yakaitika kumba kwedu. Anga munoona kumba kwedu baba vangu ininika it's like vakaroora kumba kwedu yaita kunge ndo bread winner kumba kwekwana mai vangu. Munyazondinzwa? Then vaita vachichengeta vana mainini vachichengeta vana mainini vaichengeta vana mainini vachiroorwa vari pavari saka mai vangu ndo vanga vari vahombe. Saka vana mainini manje vakazomitisa baba vangu, ndokubva baba vangu namai vangu vazvitsika sekuti mai vangu vangu vane nhumbu yanguva iyoyo. Ndokubva panozo pakazara mainini weye mama vangu vachibva vazara vana veve ndobva vangoita kunge matwini. Vanina vangu ndo vanoteera mashure mangu ndobva vangoita kunge matwini. Baba vangu namai vangu ndobva vateererana namainini vangu ndobva vatora mwana wavo ndobva vamuchengeta ndobva vamuita wavo. Mainini ndobva vazonyengwa nemukomana akabva kubasa hamena kuti mugara vangu vakamuwana kupiba murume ndobva mainini vatorwa ndobva vasiya kamwana kachechi. Mwana uyo havana kumbobvira vakamuudza kudisclose kuti mai vako ndeava. Mainini vangu kwavakaendawo kunoroorwa uku vana baba vangu namai vangu vakazvitsika murume weye haana kumboudzwa kuti mainini ava vakamboita mwana. Hapana 2014 baba vangu vakazoshaya. Baba vangu vakuda kushaya ndobva vakatora handedzi yangu ndokubva vaiudza kuti zvakafamba zvakamira so. Nanhasi handedzi yangu iyoyoka ari kutadza kuzvitangira kuti all these years ko baba ava munovaudza kuti chii vari kugara namai vangu. Apa baba vavo vanenge vakuita kakunzwa karinyore kupi handisi munoona. Saka chimbondiudzawo kuti vanhu vakuru vasekireti aya kaya vaimafambisa sei. Nanhasi tiri kutadza kuzvinzwisisa kumba kwedu takazvarwa tiri 12 tese tiri vapenyu tiri kutadza kuzvinzwisisa kuti saka zvingani zvimwe zvavakaita. Baba vangu zvimwe zvakashayika kwasara mainini vavo nabanini vavo namai vangu nevamwe hanzodzi dzavo dzese mufemini kwana mai vangu nyaya iyi yese vanoiziva asi kumba kwedu isusu kwati kumba kwana baba vangu hakuna anozviziva. Mwana uyo akangogura achingonzi mutwini niye munina wangu anotinoteerana naye. Kana nanhasi tiri kutadza kuibatsira hanzodzi yedu iyoyo kuti adzibos ari kutadza kuzvitangira kuti oright saka ava ndo mai vangu. Zvakaoma hangu. Vanhu vekudhara vange vane masecrets. Nyaya yakakure. Masecrets. Hanzodzi yangu ndoi muzukuru wangu. Ndaitizama kupinda nemafoni yaramba kupinda inooneka zvakanaka iyi inongoitawo zvainongodai. Ikapa hanzodzi yangu iri kutadza kana yakata nyalo yangu manje hanzvadzi yako irikudii? Hanzvadzi yako achiri kudii? iri kutadza kuzvitambira kana kuti iti mai vake ava mainini munini wamai vangu kuti anovati mama ivo havadi kuti murume ari kwavari uyu azvizive kuti vakamboita mwana before vasati varoorwa nemurume, nokuti nemurume uyu vakatoroorwa vakachata vakaita zvese vachinzi amene kuti vakazvifambisa sei kuti mainini vangu ava vasvike vachinzi musikana uku asi ivo vakasiya vazvara. Saka mwana uyu paakaudzwa namudhara kuti ava mainini avo ndo mai vako chaivo chaivo
angosteni izvezvizvo vane 24 years vari kuita second year yavo kuuniversity, but kuti aende kuna mai vake kuti anova kuti mama cheo vaakazodzwa namudharaka, mai ava havasi kuda kutambira kuti angosteni vamuti mama, saka ari kuzvidya mwoyo everyday kuti saka mai vangu cheo vari kundiramba. Mai guru vakakura vachindirera ndo mai vangu, kumai vangu cheo vari kundirambira chii kuti ndingovatiwo mama, ndingodedzawo zita rekuti mama pavari. Ngatinyorere kumakomenti vazukuru vanokwanisa kupinda mustudio, ngatipinde mustudio, vari mustudio munotowo kudii, ngatichimbodhilai nenyaya iyi yauye. Inini hangu munhu kana achindiramba ndongosiyana naye, ndongomuregedza cause kana zongoratidza kuti haasitombondida mulife make, saka uyu ngaaconcentrate nekuchikoro kwako, mangwana ivo mai ivavo ndo vachazomutsvaga ipapo, saka ngangosiyana. Inini munhu akandiramba ndongosiyana naye. Nyaya yakunetsa ndeyekuti hanzvadzi yangu haichabhilivha vana mai vese vari 2. Mai vekuanyora nemai vari kuvakasiyawo akazonzwa nadhedhi kuti ndo vake vese akutoona kunge matsotsa, akutoona kunge vana mai vese matsotsi, vanenge varitoriwo because vaakaonzwa nadhedhi kuti ndo mai vako havasi kumutambira, ende vakakura achimuziva kuti ndo mai saka angozva kangooma. Inzwa akamuzukuru, vakakura achifunga kuti ndo mai vake chaivo all along vaitozototi uri mwana wangu of course but handisiri ndakakuzvara, so chitsotsi. Vakatomuyamwisa mukaka because vakapiwa nhumbu yese namudhara the same time, saka nemunin'ina wangu anoteera kumashure kwangu inini vakakura vachiita kunge matwins vachitoyamwa pamukaka wamai 1. Ava mainini ende mudhara wangu ndo vakatsvagira mainini ava mukomana wokuti anyore. Mudhara wangu ndiye akatotsvagira mukomana mainini kuti varove munhu havakuziva kuti vakakanganyisa nyaya, saka vakusungura umwe munhu ende munhu iye havasiwo. Ende apa chakunetsa ndowati vakashayika. Dhedhi wangu vakashayika inini, but pasara vana mai 2 ava nababa ava vari kuga vakaroora mainini vangu vapenyu. Ava baba ava havasizivi kuti ndo mashure akaitika. Vatiriuziva kuti mukadzi wandakararama naye makore esawo for the past 23 years kontori nemwana anga atoripo. Havasi kuziziva, saka iye ndosaka vari kuavhoida mwana kuti asauya achitaura zvinhu zvakafanana neizvozvo. Ikoko vane 6 vakanozvara vamwe 6 kureva kuti uyu ndiye mukuru wechi7. aiwa ndiye mukuru wechi7. ya vakazvara vakakuzvara muchimwana chimbondidzao kuti kandanzwa muchitaura zvokuti masikireti muchitaura zvokuti masikireti apakapa ndabva ndatobatwa achitotaura nenyika pavana tasvika iyoyo angosena achiri kumba handisi kuenda, tiri kuzama kukansela kuti timboenda kupa uri kudiwa kupurazi, akati handina mucheni akutoramba kuenda kumba. Zvinonetsa. Kusvika mai vataura chokwadi, ndokuona mai vataura chokwadi yarairi. Vazukuru vangu vari mustudio, ngatikomende nyaya kana ndo ega vamwe vari panze kana mapererwa. Pane vamwe vada kupinda. Kule inini hangu zvandiomera. Kule ini handidi kuti first akakanganisa ndibaba vacho, secondly namai venyu imi mabuda kutaura kozi vakatsigira murume wavo kuita zvinhu zvakaipa. You know, sometimes murume kana achida kuita zvakaipa, you sit down with your husband utaure naye mudzoti aishamwari izvo hazvitomboiti zvazvitoti. So right now vari kuunza confusion kuvana vaviri ivava.
already yatove mhuri yematsotsi ese yatove matsotsi havana kuwanza confusion kuona vaviri and havana kuwanza confusion kuona vaviri vaunza confusion kuona vese kumuri yese kuvana vavo onaika kune vana futi vakanozvara mberi gamainina vakanozvara vana vasiri kutoziva kuti kune mukoma wedu. Understand? Kwamuri futi mimika kwamuri futi mimi kwatova neconfusion because you didn't know kuti you did yes and not ipapo chete ka kuna baba Venyu avo bamunini gavo vakazorora mainini vasiri kuziva kutoti zoni mudzimai wangu right. Epi mzukuru wangu ndakatembopindwa epi chimbotipawo comment vanga vachida kupinda mustudio dzokai maradza kuti manga muchitsva dzoka mzukuru wangu tidzike sekuru vapinde vamwe ini yandiomera alright kana yakuomera idzikai yandiomera aomerwa ngadzike chipinze vamwe right. Happy over to you. Aiwa sekuru inonetsa vanhu vekudhara vavanga nemasecrets zvazosvika pakuti zvazondifungidza kuti inini sezvandiri panapa baba vangu chaivo vekundizvara ndivazivi ndine maoptions matatu ana baba vangu saka chero izvozvi ndikabvunza vanhu vakuru kuti chimbondiudzai kuti inini baba vangu pavanhu ava vatatu hapana kana one ari kumbondiudza. Munhu asara kuti ndimubvunze ndeumwe sisi wangu naiwe kune site yekunzi ndekwana baba vangu ari kuuk manje inongoti ndine foni yohana manamba ake handisina ndiye munhu asara chete kuti ndimubvunze. Zvinonetsa vanhu vekudhara vanga ane masecret chero iye zvinezvi kunyamo vanhu vakuru chaivo vakuru ndombovabvunza kuti chimbondiudzai chokwadi because hanzi mai vangu vakaenda kunotsvaga bara pavakaenda kunotsvaga basa kutauni uko vakazosvika vakabatirwa nemunhu mukuru. Munhu wacho inini iyeye ndaimuti sekuru ende iye munhu wacho iyeye aindida I believe kuti ndiye baba vangu because aindida and then mai vangu vanga agara neboyfriend yavo yezera ravo apa boyfriend yacho yezera ravo haina mboita umwe mwana yaangoita inini bamunini vekwana baba uyu umwe musi vakati taisinganzwanani vakatombondiudza kuti iwo hausi mwana wabhuti vangu nini bhuti vanga vazwari munoona. Saka vanhu vekudhara vane masecrets ekuti anozoti affecta isusu asi inini pandakazotaura nanambuya vangu saitwa namai vangu because ndo kwandakakurira vakangozondiudza kuti isusu tisu vabereki vako saka chingosiyana nazvo izvi because hapana munhu ari willing kuti akuudze kuti chiri kuitika chii. Chandingaudza mukomana uyu kana kuti musikana iye ngaafokase nelife yake because izvi zvinonetsa hapana kuti plus haachavatrust vana mai vese ava vari tu kuti wangu ndeupi ngaangobhilivha kuti iye akamuyamwisa zamu ndiye mai vake chete because uyu mai kana varipo vachimuramba ngaangosiyana nazvo zvinongorwadza. Zvotobata, that's true. Zvotorwadza. Ende chinonesa ndechekuti muzesi angu paakaudzwa nadhedhi kadhedhi vakabva havana kumbotosaya awasi vakabva vasaya saka maini mangu vakabva vati vakakomisamba nemwana vakaudza kuti baba vako vanga vakurwara dhadzi akutata vandaura zvekupenga asi mama manje varitaura kuti ndochokwadi chakaitika nasekuru vakutaura kuti ndochokwadi chakaitika asi kuti hatina zvatozviita because baba venyu vakabvisa mombe kuti tinyarare vakabvisa mombe tu kuti angorora akauya naye kuti arore maini but secret yakuzobuda manje yakuzosvika kuna bamuninavo manje because kwayakuenda nekukura kwaita vanhu ende muri kuona kuti kudi
achazoita kuti I think kuti achazoita kuti secret isvike ukoka mukomana uyu mwana manje because mwana ari kuramba achitresa singai kubva i2013 mwana asati adzokera kumbasa ari kungotresa kuina Nasekuru hakuna kwaasina kusvika achinoudza kuti kana musina kundiudza kuti bobo mai vangu ndevapi pakati pevana venyu ava pete hanzvadzi dzenyu aka munofanira kutaura chokwadi saka vana vari kuudza chokwadi zvakaitika isusu vana tinawo tanga tiri hatizviziviwo tongoziva kuti takangokwetike vana. Welcome to the show. Hello. Hello, how are you? Mira ndimbovhurira vamwe mkana sekuru. Welcome to the show. Ayo, ione nyaya yako yawatotanga yatiri kutokuda muno. Thank you, muricy. Mbiri nyaya yako. Iweyo kuwanga wakanyarara time yese ndo nyaya dzatachida kai. Unobatsira vanhu ava. Uri kuona kuti zvakanakira nyaya idzika. Pane vamwe vanhu vasiri kupinda mustudio. This streaming it will be watched ne hundreds and hundreds of people. Umwe munhu achatobatsirikepo paya. Right. Tendai. Welcome to the show. Maswera. Muse. Mushe. Thanks very much nekuuya ndini. Yeah, it's okay. All right. Komenta panyaya mbiri idzi ndepi yauri kuda kutanga nayo kana kuti yauri kuda kukomenta? Kuda kukomenta yeuyo akawanzirwa mama wake kubva achikura kusvika and right now mai vake havasi kuda kutombonzwa nezvake, havasi kuda kunzi mai naye. So I think the best anogona kungotosiyana navo mai ava. Vakakura asingatombovazivi kuti ndivo mai vake achingovati mai nini. Saka kana vasingamupi mwana uyu I don't see any reason yekuti afosekedze kuti vamubvume kuti mwana wavo ivo vasingamudi. Alright. So I think he can just move on with his life. Kana mai guru vakakura vachimuchengeta achivati mama achimuda semwana wavo, anokwanisa kungoramba achienderera mberi achingoti mama kune ivavo. But uri kuona kuti chii chakunetsere Tindi? Tendai. Chakunetsa inyaya yetrust, nyaya yekuvimba. Because kana musina kundiudza chokwadi kubva ndichikura ndokuzoziva ndakura kuti zoni imimi hamusi mai vangu. Chiri kuitika ndechekuti pane nyaya yebetrayal. He's feeling kuti ndakabetraywa kubva kuna mai vachona vandinoziva samai vangu. Yes. Uri kuona? Yeah, it's painful. I don't know why vanhu vachi keep such a secret for years. Yeah. People. So mukomana uyu kuti atoramba ane mweya wekunzwa kuti mai ava vanotondida ka vakandichengeta vachona, akutonzwa ungati havatomude. Yeah. Because kana dai vaindida ka vaingondiudza chokwadi from day one. Yes. Yeah, I don't know. Yeah, it's painful kuti vanhu vanokukipira that a big secret uchikura kusvika I don't know kuti vakuzokuudza wakura zvinorwadza. And I don't know mama vakewo mwana uyu vanotori nemwoyo wakasimba. Mwoyo wavo wekuti unozvara munhu wotosiya munhu wotonororwa wotomunhukadzi akatakura 9 months. Yes, I don't know. So I don't know. Vamwewo ku-comment section uko komenta ika. Handina Plaxidis nzwe comment iri panapa yandinayo. Handina Plaxidis. Thanks very much Plaxidis unokomenta kubva show ichitanga. Muzukuru wangu you are supportive, very supportive. All my shows Hedu. Thank you very much. Wabwadzika muzukuru wangu. Thanks very much. Thank you very much.
right, hana plexigis hanzi ikabuda inobva yasimudza mhepo, ndipo pakanakira kugara wataura chokwadi. Because nyaya iyi haizivikanwa kuti inotambirwa sei nababa ava, because kutobuda ichatobuda, ende baba ava vasiri kuziva vane vana 6 ava vachatoziva chete kuti izvo ni mai ava vane umwe mwana, izvo vachatozoziva chete, ende zvinogona kutozokonzeresa kuti umwe munhu anotodedzera kuti mai chero tata ane 30 years tane vana vanoti vakaroora nevakaroorwa imba yachona ngaiparara. Meaning kuti all these years secret yavo yavaichengeta ka zvinobva zvashaya basa, ende zvichazokonzeresa futi kuti vana vanenge vakura munovengwa nevana, because both sides mune makuvengwa nevana kusaidi kwakachengetwa mwanakomana, movengwa futi nevana kusaidi iri rababa baba vasiri kuziva. Go ask Albie to help me. Yeah. Wagona wadzoka mzukuru. Yeah. Wanza ere mzukuru. Yeah, inini. Hello. Inini I support. Ndiri support comment ya plexigis yekuti munhu kungogara wataura chokwadi ndiwo zvitongori right, because kana zvakuzobuda kumberi uko ka chero kada kutoya kuzviexplaina sei ka trust panenge pasisina. Inini I have a sister, ndine vamwe. Onaika inini kavazukuru. Inini ndine vana 3. Asi ngandide ngagara arega. Simple. Zvapera zvakadaro hapana chimwe. So why is it unoda kuzviita mhandara? Inini I feel kuti munhu aida kukavhira, umwe munhu aida kukavhira anga akarohwa ndingati chi ainzwa mhosva paiona mainini ndibaba vakazoshaika. Ini I think kuti baba ava vaida kukavhira kudzoreredza mainini umhandara hwavo wekuti since ndirini ndakavakanganisa ndikavapa pamuviri ndikavapa mwana zvoreva kuti havachakwanise kuroorwa here nekuda kwangu, so ndosaka vakazoita mesi, because remember kuti pataurwa handi ndizvo zvataura muzukuru wangu kuti baba ndo vakaita mesi kubasa vakatsvagira mainini ndo vakatsvagira mainini murume. Ndo vakatsvagira mainini murume zvokuti murume uyu akangozouya achingoroora achingoudzwa kunzi mainini havari bo vakaita sei havari bo zvekuti unenge watozviwanira not knowing haasi kuziva kuti pandiri kutopiwa mukadzi wemunhu kuyo vakadii ende inzwa kamuzukuru hazvigona kutoshamisa kuti ndaita tunhu twangu vakadii kungogara varoora. Inzwa kamuzukuru ndikupe imwe secret yamunofanira kutarisira ini semunhu mukuru. Ikoko kwakaendwa namainini ikoko hazvishandisire kuti pavana 6 ivavoka vamwe 2 ndevababa venyu futi. Yekuti pane 2 zvaitika sekuru ikaba munyeti ndo nyaya iri kunyanya kunetsa iwe bosi pavana 6 ka pane 2 vaiye vachipiwa school fees namudhara wangu kuchinzi bamunina ava havasi kushanda havasi financial stable, saka pane vana vaiye vachipiwa maschool fees but vaingova vaviri chete vaiye vachipiwa maschool fees namudhara kuchinzi ndokubetsera inobhadharira wava 3 vainzi nimobhadharira wava 3 ini vainzi inini hanzi bamunini ndokubetsera inobhadharira 4 ini ndokubetserai kubhadhara 2 ini ndokubetserai kubhadhara 2 but vava vasingachinjaniswe vanava kwaingobhadharirwa 7 ivavo vakwamainini avo. Saka ipapo ndosaka tiri kuti chero isusu vana tiri confused tese hatisi kuti nyatsoziva kuti chii chaizvo chaizvo
mashure rudzi. Saka chitozototi uko futi kune 2 baba venyu ikoko. Probability 50-50. Probability yototi ivavo 2 vaibhadharwa fees. Because mari haifaniri kuuya, mari kana ichiuya kuzobatsira vana pamba haifaniri kuuya yakatonyorwa mazita iri muenvelope kuti iyi ndeyaSaint, iyi ndeyanhingi mwedzi wega wega. Inongozotora vega kumba vana ivavo vaitouya kuzotora vega mari masekuru amen. vaiuya kuzotora kuna baba vavo, vaiuya kuzotora vega, vaiuya vachinzi kuya kuzobatsira, vaiuya iri holiday vachinzi vari kuya kuzobatsira kuprazi. Isusu taiva tine system yekuti tese isu taibva kubulawayo vamwe tese, ivo vobva kuchinhoi, kwanzi inguva yekukohwa tiri kuenda kunobetsera mama kuprazi. Saka isu taenda kunobetsera mama kuprazi saka ivo vana vaibva vati kana vakuenda ende chinonetsa ndicho kuti mama vangu ndo vaitovapa, which means mamai vangu ka masikireti avaiita nemurume wavo akawandisa. Nekuti ndofuna vazvitambira kuti murume wangu ndo zvaari. Vantu votori nemamhora chimbomire iwewe. Aizviko zvakataomaka. Alright, timbodzoka kune muzukuru wangu. Zvakaoma. Epi timbodzoka. Epi uri kuti pane probability yoti wewe usaburuke mustudio, ramba uripo iwewe wakazvivhara face. Epi uri kuti pane probability yoti 3 vana baba 1 ndiye wako. Saka izvozvo mutupo unoshandisa ndewekuti kudi usatudze mutupo but unoshandisa mutupo 1 pakata wekunditengi wechituwa wechituwa chona kuroorwa ndekupi kunodywa pfuma kwasekuru iwo ndo kwaunotobhilivha kuti ndokwakweko. ya ndokwangu. Kokumoku haana imbokudzere kana hope hadzimborotere uri washanya kumwe. 2 idzi dzakatoshaya, saka hapana pekuti ndingati chii. Alright. Saka iwewe yako iri right. Wana kasara ndiye iye wandoshandisa mutupo. Iwewe yako hainetsa, handiti paunodanwa mutupo nyange uchirwara vakasvika handiti urwere unotodzikira kana kuti ukaenda kokumba. Saka ndokwako ikoko. Ndakaenda ndiri form 2 ndakatosiyana nazvo, ndakatoona kuti zvinondistress, saka inini kwangu ndekwasekuru. Ndokwako ikoko ndokotori kwako chaiko ndokwako chaiko satombozvisa nekutsvaga. Ndosaka ndataura kuti taura hendo ndakatozozvigamuchira. Pane time zvaimbondinetsa kuti saka vanhu ava vari kumbofungei, havasi kuda kumbondiudza chokwadi kana kuti. Saka ndo pandakangozosvika iye zvinezvo pandakazosvika kuti mena ndongosiyana nazvo. Inini zvinhu zvangu zvese zvandoitirwa ndongoitirwa vasekuru vangu. Yes. Saka aiwa ikoko ndokotori kwako chaiko. Zvimwe zvekutsvaga zvakawanda padis life usazvitsvage. Handiti ikoko wako zvinhu zvako zvese zviri kufamba zvakanaka uri ikoko. Hapana problem. Saka makorokoto muzukuru ndokwako chaiko. Ndokwako chaiko. Saka ndoda kudzokera kune muzukuru wangu akazviviga. Hello. Handina kuzviviga sekuru, foni yacho haisi kuita kana. Akadzoka here.
Akotadzoka anzi ndiri kubhodha, anzi ari kuZambian border. Ari kuChirundu. Ndachifunga kuti aripo ndachimuda pashoma. Aiwa. Ari kuChirundu anzi ndosvika wiki asi weekend anenge asvika, Saturday anenge asvika. Alright, unomudza anofonera sekuru. Right, vazukuru nyaya mukuinzwa. Kana asvika. Yeah. So nyaya mainzwa, ndine nyaya mbiri panapa vazukuru. Ndakaimbotaura ndichiti kana unga usati wasubscribe pa this channel, this is your family channel, handiti. So don't forget kusubscribe, handiti. With a notification bell kuti pega patino upload ma videos ka. Tinozviita mazuva ese, so you will be notified. Handiti vazukuru wangu. Also ngatinoone ma videos vazukuru wangu. Muchaone ma video maitwa sefu. Hamusunyanya ma videos. Tikuitira imimi ma videos, handiti. So let's subscribe. Also, pane inonzi BANYAYI TV. Let's go and subscribe ku BANYAYI TV. So batano subscribe kuna ndiano ndaona Craig Marshall ndamona ari panapa. Let's go and subscribe kuna Craig Marshall. Let's go and subscribe ndambona Beny TV. Let's go and subscribe ikoko Lady Scarah ndambomona ngari panapa. Let's go and subscribe ku Lady Scarah. Pana inonzi Chieza production. Let's go and subscribe also kuna Chieza production. Kobva kwaita ava vari panapa Sandra and Steve. Let's go and subscribe ikoko futi. Anditi vazukuru wangu, let's go and subscribe ikoko. Yesi tanaka uri boy re muzukuru wangu. Right, Lexi nyaya yakaoma idzi. Right, iyi Chieza productions. Let's subscribe ikoko futi. Chichiuya mustudio newe tiri kukuda muonekwe ndima YouTubers achona. Right, uyu muzukuru wangu yanonzi matikiti. Right, matikiti, hai maswera here pano. What have I missed? Yeah, you missed a lot here. Nyaya dzedu dziri panapa matikiti nevamwe vachangotibata ndedzekudaiwo. Tine nyaya yababa. Baba matikiti. Matikiti ndiye crush yangu pana sekuru ka. Ndiye anondicrush asiti pana sekuru zangu. Pana ango saints. Muri marivals. Ndiye kaimwe crush yenyu sekuru. Alright, rega ndise link matikiti. Ukagona upinda mustudio yatikudzire nyaya yachona mustudio. Alright, ndaisa link. Ndobuda zvangu. Studio. Alright, wakuda kubuda. Thanks very much muzukuru nekuyanditi. Alright. Nyaya yako tichapota tichitamba nayo zvedu. Tichitamba nayo chana tiri muno. Thank you very much. Alright. Sekuru vanokuda zvisingaiti. Alright, sekuru morarapo. Tozoti hamurarimi. Handirare, hamunoiziva handirare. Ndikarara 5 hours zuva iroroka. Ndomuka ndichivhunduka. Hatirare, haisusu hatirare. Alright, so nyaya iyi. Anzi murume harare muswa. Anzi murume harare muso wa mukango. Aiwa zvitendero. Ndakapedza ndomunga ndane 3 kana 4 years zvisina kuzviita. Right, welcome mzukuru wangu. Hello. Hi. Aiwo chakuruva iwe. Unosuka unyara. I'm speechless. Me. Hanzi crush yaniko. Yangu. No. Unorowa neuyo arimo manje auyoyo ndo andori necrush neni manje.
Iwewe haasi kuziva kuti iwewe uri kutoda kutounganidzira sekuru musi wa15. Ndinotsvaga. Ndinokutsvagirai. Haasi kuziva. Nyaya iri panapa manje. Alright, kwakuise kubasa mukuru. Hello. Hello. Yes, I can hear you. Hello. Kwakurise ubasa. Ndira nenere sekuru. Masi Ndutaura newe matiki. Okay. All right. Okay. Yeah. Kwanguripo. Ndichiriko basi. Uchiriko. All right. Thanks very much for coming. Inzwa kanyaya iri panapa ka. Nyaya iri panapa ndeyekuti pana baba. Baba ava zvavakaita ka. Vakaitisa pamuiri mudzimai wavo. Vaitisa mudzimai wavo pamuiri. Vakabva vapindira mainini munin'ina wemudzimai wavo. Okay. Vobva vamuitisa pamuiri zvakare. So vakaitirana pamuiri. So what happened ndezvekuti zvoni mwana achizvarwa baba ava vakabva vadecide kutora mwana kuna mainini kuti amuiswe nasisi vacho namai guru. Vakadecide vese semhuri. Yeah. Then baba vakabva vaorganizera murume mainini. Mainini vakabva varorwa neumwe murume, and then varorwa neumwe murume vobva vatoenda vakatochata. So now pane about 24 to 25 years zvaiti. Mwana wavo wakasiya mainini achiyamwisiwawo. Haazviziva kuti mai vake chaivo vakamuzvara ndevavo vakaenda uko. Ende kwavakanororwa uko murume akavarora haazvizive kuti zvoni musikana wandakaroora musikana aiva nemwana wake akatosiya mwana. Ende mwana wachona ndiye anotonziwo mwana nabamukuru. Yo. So apa pachakunetsa manje mukomana akura vekuyunivhesiti. Akuzviziva manje akuzviziva kuti zvoni mai vakandimwisa vasiriwo mai vakandizvara. Baba vakashayika well, but mai vakamwisa vapenyu, mai vakamuzvara vapenyu, mai vai nemurume wavo akavarora ariko mupenyu. Also pane mai vake vakamuzvara vakazozvara vamwe vana 46 kwavakawanikwa. Kureva kuti ane vanin'ina 6 vasingazive kuti ndimukoma. Wow. It's a complicated issue. Avawo futi kwakakurira vakutotanga kutozvizivawo kutoti uyu mwana uyu havatozive futi. Handi ndizvo muzukuru chipedzisa muridzi wenyaya ndeyaumowapanekinewo. Isusu kuzoti tizive kuti ndo zvakamboitika inyaya yekuti takazoti 2014 pakashaya dhedhi ndopavakatiunganidza sevana ndobva vatitondekera kuti mwana wamuri kuona uyu Steni ndovekupedzesera vari tu ivo vekumwiswa namai wani vavo. Haasi mai vake ndimainini ndati ndife ndazvitaura. Saka pane problem ndepekuti mainini ava kuti mwana uyu achienda anotika mama ndimi mama vangu ndo zvakadai munongoziva zvinongoitika kana munhu anzwawo kuti ava ndo mai vako chaiko. Mai veve vakumurambira hanzi baba vako vakanga vakurwara dzashota. Wow. Asi manje mama ava vekumuyamwisa vari kutaura kuti zvakataurwa nadhedhi vako ndo zvechokwadi. But mai chero vakutya kuti mwana uyu akachibvondora uko kuna baba ava nokuti baba ava havazvizive kuti munhu andakanotora pana bamukuru namai guru ndichiroora ndichiita zvese zvakanaka ndichipfuura nemumaoko mavo ndo vakanga vamitisa mukadzi wandinayo. Wow. Saka mwana uyu manje hazvichazikamwa kuti achada kuenda kumba kubva ipapo paakangoenda kuchikoro achada kuenda kumba anzi handichatrasta vana mai ava vese vari tu pamwe vanogona kunge vese futi vari tu vasiri vana mai vangu. Yes. Yeah, it's a complicated issue. Yeah. Hanzi vanogona kunge mudhara wangu akatomitisa umwe munhu ndobva ndangounzwawo kumba uku
Saka nekuti kana vachindiramba vari kunzi ndo vakandizvara zvinoreve. Yeah. Ndara wangu inini akanga akagara aine system yekuti kana akamitisa lese hana kumitisa mumba umu akamitisa kunze aiudza mukadzi uye kuti mwana wangu ndomuda vese vana kune vamwe 3 vana vakazvara kumba kwedu isusu tiri about 18 but kune vamwe vavaingoita kunza baba vangu inini vanga vari mupurisa vaingoita zvavangoitawo vaingounganidza vana saka kune vamwe vakangotorwa futi takangorerwa tichingori pa1 hakuna mwana wavairererwa kunze kwemusha. Saka iye akuti pamwe inini saka iye angosteniwa kuti maybe inini nditoriwo 1 wevamwe ava vakabva kunze ava vasiri vemudanga rera mai vana mai vangu vari kundiramba ava vese vari vaviri handichaziva kuti ndevapi mai vangu. Saka ndopakunetsa kumba hachada kuuya. Akuti kusvika vandiudza chokwadi kumba hachada kuuya apa vana sekuru vari kumudza kuti chokwadi ndo chatiri kukudza baba wako isusu vakatobhadhara mombe 2 kuti tife take tisambozvitaura zvikani saka imi maida chii pana baba vangu maingoda mari kandoo yamaida instead yekuti mutaure chokwadi upenyu hwangu ndikurewo ndiri munhu anoudzwa chokwadi. Ende vanhu asi chokwadi chachona vari kuramba kuchitaura. Saka hameno kuti tichapafambisa sei. Masolutions aripo ka, but the problem is mufamily hamuchisina trust. One thing hamuchina zvachose. If you lose trust from your own family, the people you trust the most in your life is your family, your close siblings, my parents. If those people let you down, betray you, it will just leave you as if you are alone in the world. So one thing which needs to be done is first of all kuita kuti mwana yeka kana zvizvo kuti unoenda kuma DNA test namai vake vacho varipo kuti abelieve kuti amai vake ndivo vari kutaura. Inzwa akamuzukuri papa. Sewana kupi mari yekutambisa iyo. Mai vari kumuramba. Inzwa akamuzukuru. Mai vachona vake chaivo ka. Vari kumujamuka. Ndope kuti anoenda navo seivo vachimuramba. It's a matter of time. Zvinoda patience. It's a matter of time nekuramba muchitaura navo. I'm sure kune vamwe 1 or 2 in the family vanokwanisa kutaura, vanokwanisa kuteererawo. It's a process. Vanotya kurambwa nemurume. Vari kutya kugura imba yavo kuti ndorambwa ndachembera here. Hanzi ndorambwa ndachembera here pamusaka pako Steni. Vakatomuudza pachena kuti ndorambwa ndachembera here pamusaka pako Steni. Wadi kungozvinyarara. There has to be closure. Even kandai kuri kunzi adinesi baba havachisipo ka. You never know muupenyu. No one live forever. Amai vachazenge vasisipo ka. This bitterness ine mwana ka, it will carry on even kuma generations kana kuvana vakewo pamwe kufamily yese. Because already is isolating himself away from the family. So that has to be dealt with. It has to be dealt with at some point. Apa takakura tichidanana sei get together last year hana kuuya. Chero this year yachona vanhu vatoti hatichatoiti get together yachona because mumwe wedu kana hatisati tataura naye kusvika toziva kuti ari kuita sei. Last year hana kuuya kuget together kana pakazoitirwa baba nyaradzo nechii akati tangai mataura handiuyeko. But munotaura naye pafoni here. Totaura naye kana pagroup refamily antoripo pagroup refamily tinaye but akati tangai mataura tangai maudza vana mai venyu kuti vandiudze chokwadi. That's the thing. At least solution iripo. Ari kuziva zvaari kuenda ari kutaura zvaro. Situation iri demanding ndeyekuti ka hapana solution. The solution is there, but it's a matter of time. Sometimes you just need some patience. Just shower but zvatata tofunga isusu tangofunga kutongono chibhondora mwana bamunini uko ndokuti zvitobuda. Zviri seiwo ndo zvatifunga vanhu vese kuti
kuti tonochibhondora kuna bamunini because bamunini ndo vari kunzi ndokamainini ndivari kutya kuti murume wavo angazviziva. Saka toda kunobvondora ikoko kuna bamunini kana zvichingobuda zvibude pane chachisingazobudeni. But amainini vacho musati mataura kuna bamudiki motifanira kutange mataura nomova that this is our last solution because hatikwirirana. We cannot just go kuna babamunini ka musina kuzivisa amainini vacho kuti now you've left us with no option. Yes, inzwai zvanyorwawo neumwe naSaunyama zvepasi. Hanzi nyaya iyi yakaipa, but the real mother must break the silence. Hanzi vakuru vemhuri iyi are not doing just the young generation. Mwari pindirai shuwa. Yeah, I think mai munofanira kutongonovaudza. Mai vakuda kutongoudzwa mainini kuti mamaga isusu hatisi kukukumbirai, tiri kukuinfomai kuti zvoni takutodii. Takudza baba. Movapa time kuti tikupai svika time yakati. Kana musina kukwanisa kunge mataura by that certain time. This is the action we are going to take. Iye mwana wacho wamamuriashwa kuti we are still dealing with the situation. Tipe time. Kuti mwana azive kuti at least you are doing something about it. Kuti asafungoti makangonyarara. You need some kind of reassurance in here. Ipapo maita basa matauro ashoko randanzwisisawo ipapo. Because nyaya yange yangovapo ndeyekuti vanhu vanga vakungoti mainini hatichataura navo, mama hatichataura navo, vana sekuruta hatichataura navo, takungonanga kuna baba ikoko. Saka zvamataura izvi ndazvinzwisisa, ndichaudzawo vamwe vekwangu kuti aiwa ngatimbodai ndine pfungwawo dzandaudzwawo nevamwe. Ngatimbodai tione kuti vachazvinzwisisa kusvika papi. Kana iye angosteni ndichamuudzawo kuti ndo zvandafunga kuti tiite hanzvadzi. Yeah. He is going through a lot. He's a young man. So thinking of the whole family betrayed him. It's definitely easy to take. Ane 24. Ane 24. Who do you trust if you don't trust your family? Hapana, ina nhasi anotaura kuti handina munhu anichatrasta pakati pemamai maviri aya asara. Yeah, very sad. It's sorry you have to go through that. But zvinoitika muupenyu. Zvinowanikwa mukurarama. Welcome to the show, Tete Sali. No, maswera sei. Maswera sei. Maswera. Thanks very much for coming. Ndaona kuti makomenti angu ndachingomorosa asi kuoneka maybe anenge achibatwa nedutu. But Vari kujambwa. Nyaya sisi ndangoibatira panzira. Nyaya iri panapa yakamira yakadaiwo. Pana baba ndichangoidimbura baba ava zvavakaita vakapa pamuviri mudzimai wavo, at the same time obva wapa futi pamuviri munin'ina wemudzimai wavo kureva kuti mainini. So zvadaro mwana paakazvarwa wamainini vakabva vatora mwana, vakataurirana namainini, vakataurirana nemudzimai wavo, vatora mwana wamainini vamupa kumudzimai wavo kuti achengete nekumuisa. So what happened ndezvekuti vakabva vazorongerawo mainini murume akavaroora. So mainini kutaura kunoku vakaroorwa neumwe murume vatova nevana 26, vatova nevana 6, almost 25 years vari vese, handiti? But mwana uyu manje mwana uyu akazoziva kuti ni mai vakandiyamwisa vasirivo mai vakandizvara, mai vangu chaivo vekundizvara ndevavo vari uko mainini. But kwavakaroorwa uko mainini, mai vake mwana akavazvara, mwana uyu kwakaroorwa mai vake, bamunini vaivai havazvizive kuti mudzimai wavo akanga aine mwana. Muri kunzwisisa nyaya yachona? Ndaibata. So apa pachakunetsa ndechekuti mwana akura, mwana akuzviziva kuti zvoni mai vangu vakandizvara chaivo ndevavo.
asi mai havasi kuda kuti zvizivikanwe nemurume wavo pamwe nevana vavo vavakazvara kuti tizoni ndino umwe mwana. Okay, vana ngavangobatana vaende vanotaura nyaya ibude pachena. Hanzi neuye napurasi vari chidoko here guys nekuti vakakusanirawo pane munyama unodarika kurambwa namai vako, pane munyama unodarika kupiwa rudo namai vako zvaunofanira handifungi kuti pane chidoko unenge watuka, but kana vakaenda mune zvakanaka pasina kurwa pasina kutuka handifungi kuti pane kutenda botso. Kana vezoripedzawo botso racho Pane ari kutamba game ka? Sorry ndobobata. Pane kagame kari kurira kubackground ndokumbirawo kavari. Pane kagame kubackground vakadzi. Makangowo. Yeah. All right, you can go on, Tete. Can you mute it? Can you mute her? Even uncle. Oh, all right. Okay. All right, that's okay. Okay, ndanchingotaura kuti vana ngavabatane vaende vanokonfronta amainini nokuti hakuna munyama uyu ataura zvekuti botso chichi. Pane pamwe pekuti unoona kuti botso racho ritori nani pane zvinenge zvichiri mumwoyo zvichikurwadza zvaunenge uchifanira kukurura, right? Avo vari kutyira kuputika kweimba yavo ndozviya zvatinogara tichitaura kuti vari kutyira kuputika kweimba yavo yavagere neumwe munhu dhani ropa ravo vachirasa ropa ravo. Zvinhu zvinorwadza kuti mubereki anosvika pakukukanganwa nekuda kwemurume. Imba ikaputika hazvinei chero wachembera sei, but rudo rwemwana ivo pavari izvezvi vari kugara vachitsva mumwoyo kuti uyu mwana wangu, asi nekuda kwekuti imba inozoputika. Alright, vana vacho avo vamwe vavakazozvara 6 vacho vavari kuvanzira vanoshuvawo kuti vazivewo kuti ava havazvizive manje sisani, havazvizive vana ivavo havazvizivi. But solution yekutoti vanhu vese vachazviziva. Kana ndiri kuverenga comment yandaisapo yainyorwa naSaunyama zvepasi, hanzi ndinowererana nezano iri kuti vana ngavaone mainini ava amai vevana kuti vakuda kuti chokwadi chibude because chiri kukanganisa mwana. Handiti. Thanks very much and big up to uncle, to the sister for taking up the issue. Thank you very much Saunyama for commenting. I think tirikunzwanana tirikuwirirana tese kuti zoni hapana imwe nzira yangovapo chete ndeyekuti amai vakufanira kuchiconfrontwa as soon as possible. Voziviswa kunzi tikukupai mukana, munovapa mukana first kuti aiwa tikukupai mukana wekuti mugadzirise nyaya dzenyu. Right, tombodzoka kwauri matikiti takubatira panzira. That's fine, Sekuru. But even though high, you are right there kuti vana vanofana kubatana. But this will also open a can of worms. Vamwe vana vese vari pava. Because mafana kuandadzana pachaungana family ka, it will not just everyone will be talking calmly. Panogona kuita conflict yekuti pamwe pachaita ma-arguments and also all those things. So are you okay, sister? Sorry, Hello? dear. Yeah. Are you crying? Ndiri kupanzwisisa ini ndatoona kuti zvamataura sisi matikiti zvakanaka chaizvo. So what I was just saying, you have to prepare yourself for my arguments, a family, and you have to have that mentally ready to control yourselves. Kana magungana muri as a family, because there will be arguments, there will be conflict. So some of you have to set aside mogana to prepare. Kana situation ya escalator. This is how we are going to handle it.
saka pakaita vamwe vanenge vari prepared for the west zvinoita kuti ukwanise kudzora vashoma vaya vanenge vasina kuita sei vanenge vasina kuzviprepare. Yeah, that's very Yes. true. Isusu zvedu like isusu like Yes. isusu zvedu sekuruka Takateerera. kwedu isusu patakagadzikwa pasi family yedu isusu yekusaidi kwedu patakagadzikwa pasi namudhara wedu asati afa achitiudza nyaya ika takazvitambira because mudhedhi vanga vakurwara takazvitambira tikatogara pasi tikataurirana but kuri kunetsa ndikoko kwamainini vana vavo 6 avo ndo kuri kunetsa kuti kunotangika sei because mainini pavakadedzwa kunzi vauye because soon after funeral handimuziva kuti vanhu vanoita kadare zvezve ndo pakatanga kuudzwa mainini nyaya iyi vakabva vatotora bhegi ravo havana kuzombomirira kuti mbatya dzavamudhara dzigoriwe kana kuti kumirira mangwana zvezve zvekuti mangwana vakabva vatosumuka vakaenda nemurume wavo kuti murume wavo asanzwa nyaya iyi ichitaurika handiti muri kuona saka havana kuzombogara parufu ipapo kubva pavakanzwa kuti ndo zvataurika baba avasiya vataura nyaya yesikireti havana kuzombonyanya kugara parufu vakabva vatoti kumurume wavo ngatichidzokera hamene risini yavakataura kusvika kuti vachizonangwa manje nemwana mukomana ndo pakaita makata zvikanzi baba vako vanga vakurwara vava kurasa njere ina handinombokubereka ini mwana wangu andakatanga kunobereka kumurume ngatiboverenga comment yaiswa nashekaina M1 hanzi ndandisina kunatsoibata masisters ayo akada zvinhu vasina kukoshesa life yemwana hanzi aiwa tishandise mavara ewawo tishandise mavara ewawo hanzi vakadzi ngatisadaro so mwana ari kurwadziwa uyu. That's very true. So sad. Avashayiwawo zvekutaura muzukuru wangu. Right, vazukuru patonyora macomments ngatingogare tiri muheadline yerespect handiti nyange tiri kutaura nyaya yedu yatozoti haina kuita zvakanaka asi tinongorespect handiti nekuti panapa ndotori nana mai vangu varitori palive ino iva ndisingakwanisi kuti nehanzvadzi nemi vazukuru vangu handiti right. Chete Sali. Chete Sali. Hello. Iyo iri mudariro. Hande nayo mudariro toda kuti tiende nayo ku conclusion. Okay. Pane hanzi na sister me I think sekutaura kwandanzwa nyaya yakatombotaurika pakagarwa dare baba vafa chichi kana zvakatombotaurika kudero zvichira kuti hapasisina secret kutotaurika kwazvakaita ipapo ndokwatova kutobuda kwesecret mavambo ekutobuda kwesecret yacho saka chero mukada kunyarara mukadiva but from 2014 yakashaya dhedhe wangu bamina ava vasati vazviziva muridzi wemukadzi akasiya azvara mwana akasaudzwa murume bamina ava vasati vazviziva vachiri murima asi vachazviziva vakutofana uchizviziva sepapapapa hanti vana vachagara pasi vachiudza mai ndokutoziva kwachona zviri kutobuda ekenof wemu yacho zvinhu zviri kutobuda musaga mbichana zvinogona kutora a long time but zviri kutobuda but imimi kana mada kuenda always zviitei muine makadzikamira muine inonzi you have to calm down muchitaura nyaya dzenyu muchiavoida kuzorova naro because pakatodaro obvious mainini havangambonyarari nyaya iyoyi vachatorwisa chete vanotorwisa kutodzivirira marriage yavo but hapasina
zviri kutobuda because vanenge vachiti ndiri kudzivirira vamwe vana 6 avo saka she's ready to sacrifice one for 6 6 vogara kana baba vavo vachigara zvakanaka uyo odzungaira zvake no problem pane kuti ndizogara ndichidzungaira nevana vese 7. That's bad. And munozwa kuti do you know kuti zoni ndotorespecta mwana yeyuyu mwana mukomana uyu aratidza urume chaiwo because by now dai zvakaitirwa uncle Saint izvozvo by now dai zvakatosvika kare Temana nematemo kudhara kare dai nyaya yacho yakatopera izvozvi live ino dai tichitotaura live yekutoti pakazotemwa vamwe vanhu 3 nematemo 2 vachona vachisina makumbo because uyo he is very proud antori nemwoyo munhu akatonyarara zvakatangisa akanga ari kuchikoro akati please ngomere kundidisturba nechikoro saka pesa apa isengofungwa kuti munhu akangozvitambira zvakadaro last year manje ndopa akatanga kudhiginura kuti saka vanhu makanyarara nyaya iyi muri kufungei murume ani muri kuona kuti akatozototi pane zvakakosha zvandingatarisana nazvo zvechikoro akatorega ndinatsopedza zvandiri kuita zvechikoro zvemaexams ndapedza manje ndochiti right akatozototi chimwe nechimwe chine nguva yacho because vari vamwe uyu munhurume bozi vanhu patakazotanga kumubvunza nyaya yekuti ko iwewe wai usiri kuuya kumba mama vakunetseka mama vekumuyamwisa manje vakunetseka pese pamuri kuungana Stena haasi kuuya ko chii yes mama but vaizviziva zvavo kuti akamboenda kunokonfranta mai vake chaivo vaizviziva haasi kuzunzwa hello mzukuru. Alright, let me read this comment. Hanzi na nometa mangwani aiwa indai munotaura hanzi endai munotaura nazvo zvakaoma kuti mwana ararame senherera ivo mai variko here veduwe. Yeah, it's very difficult. It's very difficult. Chokwadi hapana imwe way yatongovapo ndeyekuti mwana akufanira kuchizikanwa uyu paamire chaipo zvekuvandirana pachisina ndo chatongovapo but nyaya iripo ndeyekuti hamuende muchitongonosvika muchingonoti bhu zvese. Muzukuru wangu wabuda mustudio anditi I believe kuti uri kuteerera kana ukakwanisa kudzoka ndokuedha hamungoende muchingonoti bhu munonopawo nguva kuna mai venyu mainina movaudza kuti nyaya yedu yakamira yakati muri kuiziva imi, so tikupai mukana wekuti mutaure mega kana kuti musi wakati tichadzoka kana usavaudza date kuti isusu tichazodzoka tichizokonfirma kuti mataura here kana kuti takuya tichizotaura nyaya yachona. Handiti mati usati wataura mati ndisanda kupa mukana rega tinzoti muzukuru wangu anonzi Alima Chinyamwaka ari kuti chii hanzi endai ikoko mainini vachiri vapenyu nyaya iyi ipere munhu achidairira since the day vakabuda pachena. Ndizvozvo tetesali vabuda ndachiri kuvada tetesali mukakwanisa dzokai tizokonkluda nyaya tasarwa ne15 minutes kuti tipedze. Right, Mati? Over to you. Hello, yes. Handina zvawana zvekuti I think iyo nyaya yekuti vanofanira kutanga vanotaura namainini then
kuvaudzawo. Plus amai notion, it's not just a match yakungaudza kuti kufunga kuudza murume wenyu. She also needs some kind of support from the family, because after all what she went through yekuti vakatorerwa mwana nasisi vavo vaka-affecta relation yasister wavo, we should also consider kuti how does she feel about it. It's also a matter of understanding navo, kunzwisana navo kuti okay, mune mamwe matauro amuri kufunga here kuti tingataurire murume wenyu anoita kuti nyaya yachona iite kanenge kakureruka mbichana. Because sometimes pamwe murume wacho anogona kutonzwisisa vari kusvika kuti anogona kuvara, maybe it will not be the end. You may come to understand kuti zvakaitikawo that time vachiri vadiki. So it's also a matter of supporting amainini vacho kuti kana zviri zvokuti vanenge vachitya kuti murume wavo anozovasiya, as a family they need to come up to a plan, to make a plan kuti vangataurire baba mudiki ava sei. Yes. They might not be as bad as we all think. That is very true. Ndochokwadi chaicho. Kuda kuzama kugadzirisa, hapana ari kuda kunyadziswa, hapana ari kuda kukuwadziwa mwoyo. Kuda kuzama kugadzirisa nyaya, so panofanira kuti pashande hungwaru hwakadzama, wisdom iri kudiwa kunzi inge iri ichishanda zvakadzama. And so listen guys, kune vasati vasubscribe kuSalis World, ngati subscribe kuSalis World anditi chete sali vanga vari muno studio. Let's go and support vanoita malive avo, malive streamings again, munodzidza zvakawanda, nyaya dzakaita seidzodzi dzinotaurwa zvakanyanya kuSalis World anditi. So tichiconclude tadonza tarwa 2 hours 17 minutes, tikaedzende pa 2 hours 30 minutes tobva tavhara zvedu live stream yedu anditi. Ngatinyorei kumakomenti Vazukuru, mashoko ako ekupedzisira ndeapi panyaya iyi. Ndichida kuti nditi makorokoto kune muzukuru wangu yepi anga ari muno mustudio, yepi matikiti mati abuda. Koma kundisiya ndega kuti ndawo muri kungotiza Vazukuru, this is not my channel, this is your channel. Yepi anga ane nyaya yake yekuti panga pane probability yekuti vana dhedhi vake 3, but pane kwaari kwaanodanwa nezita reko, and she confirmed kuti hazvo zvake zvese zviri right. So I think Vazukuru, panyaya dzakadai, kana wakakura usiri sure kuti baba vako chaivo ndevapi, mai vako chaivo ndevapi, sometimes usanyanyozvitemamesa musoro kuti zvoni baba vangu havasi ava. As long as baba vari kuvaona vevavo vachitokugamuchira, ndo chinhu chakanyanyokosha muzukuru. Because ukada kutsvaga zvakawanda zvakawanda unotemeseka musoro, ukatadza kutoita progress mulife yako nekuda kwenyaya dzimwe dzaunokwanisa kungoignore ukaita move on. Anditi right ya alright muzukuru, makuhwa ndinomafambira zvisingaite, ndichauya muzukuru. Makuhwa ndo andoita katondona ndakagara kudai zvika ndotomabhadharira wifi. Alright, thanks very much Mati nekupinda mustudio. I know you'll be at work. Thank you so much nesupport anditi. So ndo nyaya yatanga tinayo. So as we conclude Vazukuru, nyaya yatatinayo panyaya yemasecrets and confessions, nyaya yatatinayo kune vachangotibata, sanga tine nyaya inoti zvoni pana baba vakamitisa munin'ino wemudzimai wavo. So vamitisa munin'ino wemudzimai wavo, mwana akazozvarwa ipapo, akazotorwa akachengetwa nemudzimai wavo, nekuti patime yachona iyoyo mudzimai wavo akanga achimwisa mwana wake, then vakangovabatanidza ubva vaita sematwins. Mainini ubva watogara vasina mwana, mainini ubva wadzokera paumhandara. So mainini vakazowanawo murume akavaroora, akatochata, achata ubva vatoita mhuri. Izvezvi vanotova nevana vavo 6. Vatoita vana vavo 6. Murume akavaroora haana kunge akaziviswa kuti zvoni
mudzimai wako wauri kuroora izvara kamwe ndizvo ndagona shona something like that, kuti vane mwana wavo wavainawo haana kuziviswa. So baba vakazosvika, uyezve vana havana kuziviswa kuti zvoni no mwana uyu mutwini weuyu ana mai vake vakamuzvara vanova mainini. So kureva kuti secret yaizikanwa nevakuru vemumhuri, secret isina kuzonge yakaziviswa kune murume akaroora mainini. So secret manje yane almost 25 years. So mwana akazozviziva kuti mai vakandiyamwisa vasirivo vakandizvara anditi. So mwana akuchidauka kuti mai vamugamuchirewo, mai havasi kuda kumugamuchira, vari kuti paukaudzwa nyaya iyi nababa vako vakakuudza njere dzavo dzanga dzisingachatore mushe semunhu akanga akurwara atarisana nerufu. So ndo nyaya yatinayo. So tazoikonkluda tikati vana vari kufanira kuti vange vari vanobatana, vabatana voenda kuna mainini, vonotaura navo, amai tauya nenyaya yamuri kuziva, nyaya yeyanzvadzi yemunin'ina yamukoma, kuti zvoni mimi makuchifanira kubuda pachena pane kumurume akakuroorai, makufanira kubuda pachena kumuudza kuti zvoni aiwaka inini ndakauya pano ndichiita semhandara asi ndine mwana wandakanga ndinaye, mwana wachona ndiye uyu, mwana iyeyo unotoziva mwana aivakwasisi vangu, mwana ndewangu, ndini ndakamuzvara, mwana ndewasisi asi ndini ndakamuzvara anditi. Kana vakakonewa kuzviita izvozvo, vakakonewa kuzviita izvozvo, vana ndo vachaenda kunoudza baba munini zvona iwaka isusu ndo nyaya iripo, uyu mwana akazvarwa nemudzimai wenyu iyeye wamakaona ari mhandara, uyu ari musikana akatombozvara zvara kamwe, mwana wachona ndeuyu. Right, hanzi naLucia Wena, true sekuru, ini mwana wasisi vangu akatanga kuona baba vake ava form 3 achibva aenda haana kupedza tema ariko akatiza baba vake chaivo akadzoka kuna stepfather. Yes, bond yaanga anawo na stepfather, that bond yakatora makore kuti vange vari vanobuild a relationship nebond, ndo yakamuita kuti ange ari anodzoka kuna baba vake. Anditi, welcome to the show mzukuru. Chiedza production. Zviri kudi? Mushe uraide? Ndafara wauyawo pashow pano paSaint TV. Chero ndafara. Alright. Wainzwa nyaya? Nyaya handina kuiwa, ndichangopindira ka? Saka wapindira yakutopera zvayona, saka rega tiipedzisa. Serious, ndanga ndichikuona uchiri kumacomments ndikakukumbira kuti uya wanga usingade kuuya. Chimebi ndandabuda. Unoti kudini? Unotiwo kudini iyi yanyorwa naLucia Wena? Yakanzi ni mwana wasisi wangu akatanga kuona baba vake ava form 3 achibva aenda haana kupedza temu ariko akatiza baba vake chaivo akadzoka kuna stepfather. Unotiwo kudii? What's your comment? Maybe pamwe baba vake vanoita zvakaipa zoenda kuna stepfather. Alright. Because akakura ari kuna stepfather kamwana. So ndezvaya zvekuti bond, ndanga ndichitaura nyaya yekuti bond anga ane bond ukama hwakasimba nastepfather kupfuura nababa vake. Baba vekungoti ongozovaziva veform 3 pamwe wanga vasingatomuchengete. Ipapo zvorati mwana anga acreate bond nastepfather.
makura vanga vavese akakura ndova akatokura achitoziva ndodhedhi. Saka varume vose vari kuona live vanofana kuchengeta vana vavo. Vane vana vanofana kuchengeta vana vavo kuri zvozoti vana vanozoramba vana baba vachienda kune masepaka. Une 1 rand zviri nani kutengerawo mwana kuratidza kuti uri chibaba. Taura hako muzukuru, taura hako. Taura hako. Vana baba kamusangova vana baba vekungopedza kuita nomborisi. Baba chai haasi anonomborisa. Inini, according to uncle, inini baba chai ndiye anobhadhara school fees. Kunomborisa kunetse. Baba chai ndiye anofidha mwana. Murikuona kuita kwataita show kweso kuti ane 2 hours. 2 hours chiita show dai tatonumburisa kare. Pane umwe munhu atova nepamuviri zvazvinetse. Zvinongotora maminutes kuti munhu aite pamuviri. But zvinotora a lifetime kuti munhu ave dead, ave baba. So ndinotonzwa vamwe varume vachivhaira vachiti ndini baba vako inini. Ndo baba vangu wakambondichengeta. Baba wangu chaiye ndiye akandichengeta. Chokwadi sekuru. Hanzi ashiwa muzukuru wangu Shamiso waruza but inenge ringoripo live unogona kuzoiona futi. Handiti lokadia hanzi na hanzi na Alima hanzi panoda mumwe mukuru satete oro sekuru kuti aende nevana nyaya isvike kuna baba mudiki nevekumusha kwavo zvakanaka zvisina noise. Nyaya yatatichitaura panapa yemwana akakura achifunga kuti mai vake chaivo mai vake vakamukudza ndo mai vake chaivo. I think it's true. Panoda wabva wangotiza ka panodiwa kuti vasaende vega vari vana panoendawo nevanhu vakuru. That is true. Madzisekuru sesu ndo patinodiwa ipapo nana chete woenda nevamwe vakuru vemumhuri vonotaura nyaya iyi. Right, ndakuverenga macomments tasarwa nemaminutes mairi. Hanna Gaudensia pakaipa ngavabudire vamwe vana pachena nemurume akavarora ngavabude pachena. That's very true. Hapana secret isingabude, chinhu chese chinopesa changobuda pachena. Chakakosha ndechekuti wasvika muzukuru. Thank very much. Alright, hanzi namo blessing rupondo. Sekuru pakaipa. Tese we are in the same story. Thanks very much, more blessing. I believe kuti wabetsereka pashow inoi. Anditi, I believe kuti wabetsereka kana uri same story. I believe kuti show inoi yakubatsira. Right. Hanzi na also varume ava vanongobudisa every day. Ndikuverenga chaizvo. Okay. Hanzi mwana uyu arwadzisa sekuru. Chokwadi asi mwana uyu akakura ari nherera here. Sei aita upenzi hwakadai apinda nei. Mwana arwadzisa ndeupi apa panenda rasika. Panenda rasika, okay? Fine. Vazukuru, thanks very much. Nguva dzedu dzinenge chiringazuva chedu chakwata chikachuka. Thanks very much nekuuya kushow yedu anditi. Thank you so much nekuuya pano. Let's go and subscribe kuchannel ya Chiedza Productions. Let's go and subscribe there. Ndine muzukuru wangu futi akandozoti ane channel yake ndikambonoiona anonzi Mata
hanzi kuva mudiki, mata kuva mudiki. Let's go and subscribe. Let's look for channel yakanzi mata kuva mudiki and subscribe there as well. Let's support her. She's doing my comedy skits and zvinhu zvakasiyana siyana. Also ku Salis World. Let's go and subscribe ku Salis World. Let's go and subscribe kuna kuma channels esanda kudzaiva zvikuru handiti. Asi zvikuru let's subscribe pa Saint TV kana unga usati wasubscribe. Ndine ma videos andaisa ngatione ikoko. Happy birthday kuna vese vakazvarwa 1 2 3 September. Nasi tinanga celebrate our birthday rechimwana changu chechi2. And so happy birthday Vazukuru. Thank you very much nekusupporta Saint TV. This is your channel, your family channel, and it. Thanks very much. Thank you Tatenda. Thank you so much. Birthday Nasekuru tichange tinaro this month muswa 15. Let me see kuti muswa 15 wachona inenge iri chipo. Tibeta toziva kuti those born in September. Muripo ere September babies. September babies. Gatitechi. Keke ranga happiness. Keke ranga sirangu. Class idini ndiri kunokuka. Vana mai nini vari kuZimbabwe. So keke neno ndatoripota. Ndatoripota keke muzukuru wangu. So but Nasekuru rinopotsewe. Nasekuru handifungi kuti mucharipotsa. Nasekuru ndire munhu wese. Aiwa Nasekuru mapresents ndiri kumada Vazukuru. Mapresents angu. Mapresents nechimada. Handisuda vanhu vanozokanganwa kuti Sekuru birthday. Mapresents angu haawo nechitomada. So muswa 15 inenge iri Tuesday. Tuesday zvinobuda here. I think tinoita kuzoita uri muswa 17 iri Thursday sanhasi handiti. Because Tuesday vhiki rinenge richangotanga vanhu vanenge vachitanga mabasa vamwe vachitanga kuhasila handiti. So thank you very much. So all right. Pakubvunzwa naukama pinduranai anashamiso natino natatenda mukwesha mazewa vanenge akafanana munotozivana. Thank you very much. Thank you, more blessing. Thank you so much. Ndaverenga comment kusvika pane yekupedzisira. Thank you, happiness Matsetlo. Tagumira panapa Vazukuru handiti. Nasekuru venyu Uncle Saint Steve ndichiti much love. Handiti.